kushwa. Hi Emily, inda kuroba so Emily. Inda kuroba Emily, inda bakuroba. Waroba Serek Emily, inda bakuroba so. Hi, my Matilda, how are you? Mira Soko, how are you? Beverly Chibaya. She says, guys, wait, I'm still going. I'm the guys, I'm gonna pass. Kunda sombo daki so kana prong sakana ndaka to titakwe. Datumbo tsigani bomira. Tafe life shaka takwa. Doso ya papaya. Yes, Karen, how are you, Karen? Poshi actually say my paida, how are you? What is say my paida? How are you? Memory Ngabi, how are you? Hansi the boy book one must one Emily. Sure, that's the corner. That's the corner. Yes, you could hey. Uzaji caption that like papa poka. Kana neputuka no see a cheese jono to see. Apana jono to see up. Asking what she took she ma cocktail. Shasu zuka shakandi roa. And I roa nasho. I say she get dabu. And then tatumbo zimbirika konda you no salefi kuno one. No so one lefi kuda pass. Sakana was na chance. Apana. Unto gutamira dira no good officer. Na chiti njaya maskatinas. Ivakwa ya bro angushu. We are. Thank you for 50 stars. Thank you, Karen. That tomorrow I'm sorry, but the is gonna. Thank you, Karen, for 50 stars. Sakanu vandi chande. Charamba guys. Vanda spindira mrenji rof. Ye blue. Vanda inda. Guys. Kana ndishto mufarafara. Yesi koni. Mamuka ere kwenyuko. Yesi Elizabeth Story Tick. How are you? Mashi ya mutune. She say Gertrude Ngamba. How are you? Hey Nyari, I love you too Nyari. Hey Kudzai Mahleka, how are you? Hanzi ndachikuta nerera. By the way, imimi zvamunofa kuitaka. Ngatitei so. Vaya vanofila kuti vanogona kuita my life, vanoda kuita my life. Handitika hanzi ndenge totongoita patita wala mukana zvena Utilia. Just because tinogona kushewa mukana. Friday ndogona kunge ndisipo ndikubasa. Vanoita my life, vanoda vaya vanogona kuita my life, vanouyawo muchita nyaya. Handisi kuti kunda ise asingapota achipinda pachita my life pano because kunda anogona zvokutaura. Anogona kutopinda kaita my life. Oh, thank you Edina. Pamela, how are you? Pamela, how are you my sister? Tafadzwa madani shiri say Precious Chirwa, how are you? Melody shiri say Cherish, how are you? Chipo Muzok, how are you? Linda Chikona, how are you? Alright guys. Esi Jerita Soko. Patience taswera waskwera say. And stop at internet share wonika ino ni mikoko. Tepina, how are you? Eunice Simuto, how are you? Uni? Guys, kwa ipata star patap. Didire masters pa star patap isa. Didai masters pa star pat. Zaresi chieza Black Lips, how are you? Teresa Kadonjo, she say Molin Chingomai, how are you? Dana boida kuno musoka shidoro guys. Nokuchikisa zvangu lunch asinda sotsoka. Hey guys, kufamba nevakadzi varungu zvakaoma asikana. Kwai ndishamwari yangu asvika pano. Adziva sakadona asina yatsokuvapo here. Hanzi ndishamwari yangu yoyo pasvika pano kwadzi. Yes, Sis Farai, how are you? Pasvika panapa ndishamwari yangu hanzi. Sisimeli, let's go out for a coffee. Guys, munozanda ngumpasi sore kuti uri kuti ku coffee ini ndinde kunoma coffee. Hey guys, apa Muscat guys. Hi Lucinda, how are you? Hanzi, Sis Mary, let's go out for a coffee. Damuti, But munoza kutika handina kutaura. We are host. Handina kutaura guys. Parity, let's go out for a coffee. Thank you Connie for the stars. Thank you Connie for the stars. My palm will say ndangoti saka shamwari yangu kubva tiri ku South Africa ka tichingowirana tichingoita mavideo ko tichingotaura saka pandakapinda muno ndakatompopotera ndikati hakuna shamwari yakadai iwo waitongondida fake iwo just because. Thank you Pamela Kotera Summers, how are you? Ndikati waitongondida fake iwo sure ndiri ku Africa taita mavideo ko tichitaura 2 hours 3 hours ndapinda mukutu dzangu yakuzondiona
shamwarika iwo waitongontida fake zvako handi saka anga nechichambe bhuru wangu akani achingoti ndichauya saka nhasi akazoti makusena ngofuma akati ndikuya ndikati haiwa zvangu kuti ugozondudza temtime kuti ndakundikana ndobva ndatozviginowa handimaona ndikuna tuti kwai ndiri 2 minutes away yesi viki ndika 2 minutes away atosvika panda ndakatozvizvamarira zvangu pabhedha ndobva ndamanya kunogeza guys auya tasvika papa akatoganda toti nesha kune vana muise mumba kuti bhuru wangu muise mumba atopinda mbagara time guys kanzi saka chande tinodi mira zvekoni ndikudze zvenyamuvanyi kudwa kumanya sina kudza nyaya yose zvizere zvikanzi saka tati chikanzi tatakatogara mumba peve nditofunga kuti menzi wangu nomitira chiko rikandidi kodringiwo handimaona nezvimabhiskitsi shiwa pambela ndakamirira 054 nezvimabhiskitsi ndikati ndikandidi tichangogara tara zvikanzi muda tigari pane here no let me take you out for a coffee and a cake ndikana ari kuti chikeke hazi kuti ndiozinorogwadza uyu nechemumoyo ari kuti ndichande kukofi inini kukofini imi guys makambona isiso nanobva kuafrica kuti chiita zvokumwa tii serekisu tomwa kofi here zvokudaro guys shuwa guys yes posha kwanzi handei kukofi ndikati kofi yandakanodzidzira kumwa muno nenyaya yechando iyi yesi muna chiso yesi posha kudzidzira kumwa kofi nenyaya yechando kuti chingona chimwe ndikati rega ndingomwavo kofi yacho maze kutanga ndetozakana kupedza chikapu chiya guys ndetozakana kupedza chikapu chechedi chekofi cha asi ndakazenda chijaira ndakupedza iko zvino ndakutobudi ndatopona ndichimwa asi kuti ndingatosumuka kai nemari yangu kwai ndinotenga kofi ini kusunga nemari hamunoti mari ikofi kotenga kofi guys kana neminyaso kupafungai guys tiri kubva kuafrica isusu kuafrica kunozvipisira kokuti ukamuka na 8 o'clock kune kwakutopisa tea coffee hazvichamwiki guys wakutomwa juice ndo yakutomwa kwai hande kukofi ndakati heya vahande ndakatanga ife steme yangu kuonana na bhuru wangu ati asi titezwana kwemakore ndikati zvino ndingatanga nokumutima muda ndinozomuofenda kuti naiwe kofi yeni etika ndingoti hendei ndikati handei tabuda paya saka achangoti atikufamba murenji rova guys mbishi tatirimo muzi mbishi guys kuna vane zvinhu zvavo vasina noise guys thank you Karen thank you the masters kune vanhu vane tunhu twavo vasina imi ndakazojera ukaona matari noise ka ndiwanga handakana chinhu timune zvinhu zvakanyara kuti guys kana manext door acomment that car yake iRange Rover idzi latest dziri kwamazana idzi vacomment that car acomment nema next doors amoshikanzi wow such a beautiful car necolor zvanga zvichinjirana and ndindakwira ndadla window paya ndigere mberi guys ivheke guys ndadla window iwe ashindikana kwanga usambonitengere kofi usambonitengere kofi jina long time zviri sei ndakwira paya ndadla window paya ndotonagwa nemota ndokutoona mafeatures emota ndokutoti ndina kutenga Range Rover here pamberi apa inini kana kuti ndikupane mweya ndakaona inini I'm a German car guys I'm a German car person saka ndikugaya kuti Range Rover kana kuti Benz latest kuona zvinhu ndikunakirwa nezvirimo comfort yacho ndikunakirwa paya handisi kutaura saka tangoti tichingoti peya chingobuda mudrive room tichingodai so ndobva nditi but no pane imwe restaurant so yandoda kuti tiinde hesi ana kwandoda kuti tiinde kwai Portuguese ini Portuguese yako ina handizivi ndobva timbira ndise pasatnafu aisa pasatnafu haina kuti sakure yatisa kuti Portuguese iri padhuze Portuguese iyoyo kadriver paya kaenda kuPortuguese tasvika saka tasvika paPortuguese paita chimwe chibaba chauya chakachine mavende ndezvemadrugs acts ndikati saka iye semunhu anogara kumavillage munhu anogara kumavillage handimona kunoku kumavillage watoti kumavillage kunoku ndokunogarwa nevanhu vane mari guys nembinga handimona kunoku kwatigere kumbare kunoku kunana mbare kunoku ndokwatigere kuno matapi handimona kunonzi kuno kumavillage ndokunogara mbinga dzacho saka anogara kumavillage handiti saka kumavillage havajairika kuvingwa pamota dzavo vachivingwa vingwa esi rudombaiwa vachivingwa vingwa esibonyi vachivingwa vingwa pamamota paita chimudhara chisina mavende chauya chikati such a nice car wow I love it mota yanga chikomenda zvitara chokwadi yanga chikukomentwa handimona ndobva ndati ichi chimunhu ichi ndechemadrugs ichi saka panangodaro saa ndakusati ndafundisirwa nekumavillage zveguys vanhu vembinga ka kumavillage uko zvikanzi maiwe atibvei pano takatoona restaurant yari pasaidi apa zvikanzi kana ari chinhu chinhu madrugs kana meti comfortable handei ndikati toendepi ndikati hendei kutaundi kana munona ini mbinga kuti munomatira madragi munoona kuti amuzviti handei kuchirungu kutaundi zvikanzi handei ndikati director zvindini takaenda kupi tiri kuna kutsikidzi tisitogara kisi guys kapa ndakapinda muUK ka isi akanga tichingwa kuti life yemuUK yakafanana the life is fanana
handi maona so tangotiwo plus unozoti guys uchangopinda uchingori interview mvuma hauwani mbataka dzimba dzinonetsa dziwani kuzvokumhanya saka unongochiti kwawawana ikoko panguva yawawana iyoyo unotongogreba because unogona kutoishaiwa une mari yako kabata mari yako unogona kuishaya imba zvaiitika ipapo ndakudzenga ndakafambira dzimba dzekuti ndasvika pakuneta kuti zvakafanana chero kunze viewing ndofambira inoti handimboiwani ndawa Lesi Caroline nekudzifambira dzimba saka pakangobuda iyo iko kuno kumatapi ipo panapa kumatapi hanimona zvichimbodzi muri kuida here imba kwati ndakoti ndakoziya kuti ndiri kumatapi guys asi kumatapi kunofaya zvergaini kudzei ndobva ndadouya zvekumatapi kunoko saka kumatapi kuno guys mweya wandakambokudzai papa ndichiti ndaida kutama guys ndikafunga kuti asi garden ini pana ndakagarira mavheji guys pana ndagarira garden ini ndagarira garden dzangu izvo zvikuseni guys ndakudzai ndakaextenda garden hamungadini kune ndine garden rangu remuriwo so ndinoona vanhu vachitambura isi Natasha ndinoona vanhu vachitambura garden vachitenga zvimapuranga bezvo zvimapuranga zvanotenga so vorima vodzvara muriwo mapuranga ndikati ini saka ndonzi kwai kumapurazi kwai kumbare saka ndinofa kutiza kuno kumbare inini ndichienda kunogara kwacho kwameno kune garden dzeloni indodla loni ini nokuti kakuno kugaizima ndoda kutokudzai imba inodhurisiwa nokuti pane loni chinonzi garden kuno guys iloni saka ukaona kumba kwacho kwauri kunopinda kune ziloni rakasvika uko imba yaitodhura ini handidyi loni handabasa neloni animaona inoda kuzvirimira muriwo wangu kovho yangu kovho yangu nerepi yangu izvo zvida kutotaka kutoisa repi yangu so kwakunda kuchitonhoraka saka repi inoda munikikiri zvemuwinter hanimaona saka ndikati ndakambaudza pachiti guys ndoda kutama ndikasafunga kuti asi ini midzimba dzandaingoona paraiti muvhu posa dzikutodhura ndondakasafunga kuti yamuri kuti garden chii indainga tikachiti garden guys akureva garden chii dzedu dzokurima muri unovanazobvunza agent ochi ndikati kwachamuri kuti garden chii zvikanzi the lawn the size of the garden ndopandakati saka dzimba idzi dziri kuti ndinobhadhara 1.6 1.5 yeloni ini loni ndoidi guys ini loni ndoidi ndikasanosona timbinyura loni iyo ndichizvara muriwo ndonoitimbinyura kaloni ndikaisa mbedha yemuriwo zveloni kana ndobva ndanyatsa kugaya ndikati baba kwangu vakati tinongotama asi kuti panapa garden muriwo guys ndakagaya ndikati muriwo izvuzere pachapa ndakadzvara umwe watobata watokura uko apa ndoda kutoisa repi yangu nezvitsunga takuenda mushandoka ndonotenga muriwo 3 pounds 50 ndichiti kwai ndatiza kuti ndinogara kwai kuameno kuti kunomemi kuti kupi ndinogara kuda kumadhoo kumadhodho kana kuti ndokuchii ameno chakasiyana chii ini ndichizvigarira mumba nai guys hanzi mave neallotment iri pamba pangu mili mumba pamba paya hamuzivi yadhi yangu iyoyi iallotment nokuti ukaona pandinokwanisa mukati muda ndokutadzai munyatso kuwisira ndokutaura muone kuti ndine garden yakaita sei muone kuti ndine garden yakaita sei ndine garden guys kwai loni for summer ela loni necho ndidorionayo mira ndinde nemi tidzoke tipedzise nyaya yabhuru wangu imu kana titaura hamusi kundiwisisa kahande kozi ndakazowedzesa ndakazokomblina kawifi guys vakauya vakaisa chibhokisi chinyuwani saka inenge yakushanda hende ndinatsokuisa kuza ndikutaura ini guys kandichitaura kuti ndiregei ndizvigarire kumatapi bhozvo kuti ndagarira gadheni yangu panapa muti kwainditani hani munoona ndinushu igadheni guys payadhi imi vari kumadheudheu vangani venyu vane gadheni yakadai vari kumadheudheu vangani venyu vane gadheni yakadai vangani venyu hani muri kuona igadheni uyu ndakaudzvara manje manje ushu muri kutoona apa ushu muri kuona muriwo ndakatoudzvara manje manje ushu muri kuona muriwo ushu muri kuona here ni guys muri kuona here uyu muriwo guys muri kundoona here ushu muriwo hani muri kuona uyu muriwo right muri kuona apa guys apa apasati handisati ndatopa timba apa ndopa ndoda kutoisa repu apa right ndouya apa ndoda kutoisa repu futi ipapa pandika apa ndoisa tsunga apa hani muri kuona payadhi pangu apa hani muri kuona payadhi pangu apa ndoisa tsunga hani munyatso kuona right muriwo ndikuti ndakadzvara last week watokura ushu mota zvokutamba neni motokari ndinde kunogara kumadheudheu hani muri kuona ndine allotment muri kuona muriwo do you see this guys can you see this honai zvitsunga zvangu zvitorimo zvandakango izvo honai tasemoni ela ukutaura zvokuti loni ini ndofa kunobhadharira loni handitika loni yangu hai loni network yakaimprova zvo network yakagadzirwa kwani makati ndikombleni ndakakombleni kaiva vakachinja bhokisi vakaisa bhokisi latest saka muri kuona loni kana konaya ishi loni ishi ndinayo ini loni ishi loni
ndine chiwindhouse changu chokuisa storage hani muri kuona apa ndo bra yawo zvapa bra stand apa ndaitobra zvangu zikirino hani muri kuona ilonishi nditoda chimwe chimba chiwindhouse chirapa ichi chimwe chiwindhouse ichi chinotogara zvimangwenjere chirapa ichi hani muri kuona saka imimi guys inini mukuti nini wawisi saka ela nditori neallotment padheni pangu handiwana ndine allotment padheni pangu saka imimi mukutaura kuti ndini ndosiya allotment pamba pangu inini guys ndoenda kunogara kune loan just because ndikuda loan guys. No, me I'm an African, I'm a Zimba, and I'm a farmer in the making handimaona so anditi zveloni saka ndobva ndadisida ndikatsika ndidini rekai ndizvigarire hanzi indori mamabhokisi ndo zvandisingadi izvozvo zvokunori mamabhokisi ini ndine yadhi ndichiti kwai nokuti ndoda kuenda kunogara kumadhodho handi ndiri mumba izvozvo apa pamba panotara chokwadi ini dzimba dzavamwe dzandakapinda ukoko zvibhokisi zvakadai so zvitikitiki zvakadai handimaona zvidining room zvidiki zvakadai ini kutati muno ndakagara macheya ndakagara macheya kamuno moita lounge room muno mudining muno moita kitchen handika moita toilet yepasi koita ndiri kumsoroko koita toilet yekumsoroko koita bathing room in shower saka guys imba apa yakamira yoga vana vanobaiwa nenoise pauya pretanga chiti nhaiva nenoise ndikati takamira togaisa kuno anomboshuwa vanenge vachida ndaura noise vachidza guys ndakamira ndogaina handina chimba chandakabatana nacho paseri apa chinonzi chi munochiti chi guys chinonzi chi chakamira choga kwanzi yaikuwisi kuri kumwe chinonzi chi guys chakamira choga ichi chinonzi chi chakamira choga ichi munochiti kudi ichi chakamira choga chinonzi chi taure guys chinonzi chi Stay fast guys chakamira choga chinonzi chi chakamira choga ichi guys chinonzi chi tichaenda kunyaya yecoffee don't worry chinonzi chi chakamira choga ichi guys tenda ndo chinonzi chi guys ndambomwa mondiregerera chinonzi chi detached house saka ndiri pa detached house handimaona pa detached house ndipo pandiri handimaona pa detached house pangu saka ini guys ndiri kunosvika auya bhuru wangu paya zvikanzi ndikati alright saka ngururo tiri kufamba paya nabhuru wangu tiri kufamba tikuinda taenda kutown zvikanzi parking ndikati handi pandopaka tanomira ndikiri paya pa parking paya hanzi bangalo ai detached thank you Victoria detached yoyo detached guys andina kubatana neimwe munhu handisi haisi semi detached detached and haisi dzakaita line dzinonzi chi guys dzakaita line dzinonzi kudi kune dzakaita line kai dzinonzi kudi detached haisi semi detached chakaita line chinonzi kudi guys dzakaita line dzinonzi kudi terrace haisi ma terraced haisi ma terraced haisi ma terraced ndikati ndozvigarira pantainda paya saka bro wangu akutoti mengu panoga ndikati shamwari ukutoona kuno kwandogara ndokunonzi kumatapi ndogara kumatapi wangu iwe unogara kumavillage kumavillage takawa kuti ndiko kunogarana nechi vane bands takufamba manje katapaka mota manje akuti hande ndikuendesei kwanzi kunoitwa kwanzi hande pane restaurant iye anga achida ndakanga mwazita zvikanzi hande ndikati inini pakazara marestaurant ndopasiva handi kumarestaurant kwakazara marestaurant tikufamba ndaona manje ndazomuti asisawe iwe mbonyatsondiudza iwe uri kubva kumavillage kumadheudheuko ukwamundururuka kuuya kuno kumbare kumatapi iwe kuti uzonitsa coffee nokuti ndogara kumatapi zvikanzi no me I love coffee and cake ndikati so do you see me as someone who goes and sit down and buy a cake and a coffee me sitting down to go into a shop and say please can I have a cup of coffee and a cake me watakakuburuka nekuseka ndikati mini zvikanzi alright toenda kupi saka ndichakuendese kuko hande ikumurunzi kushishi amene kwakachitaura kwati tiendi tafamba papa tikuseka tikwenda tapinda mumo guys anditika tapinda mumo tikufamba andi mukune vanoziva Peterborough Mall munoiziva tapinda mumo kudai so muQueensgate meme tapinda mumo kudai so pane paunozonotena kudai so paside up pane vanotengesa marasta anenge aripo so anotengesa zvinhu zvechirasta anotengesa zvimombe zvakaveziwa zvimbudzi zvakavezwa zvingozvisa zvinhu zvirifanifani izvi zvinotengeswa hamene kuSouth Africa kumasaidi kwerodhi kwenona anotengesa uko handimaona
tikufamba zisonakira ngoti muchishopu imomo guys ndikaona munhu speed yakanangako ndikati wari kudeiko uyu muyu ndateverawo paya kumasure paya kwazisimeri maused kudalitele I'm used do kwandinotogara kuJohn Clara yes yes my house is in the Dale in SA yes is there in the Dale in SA ka not kuno chero ku SA kwambona kuti ndikunda nomwa coffee nekeke wakambona ku SA checho guys makambona makatika matrix utere ku SA checho kuna pisa ukatomuka na 7 zuva nenge rakati berengende taingorora pa ndikudza wani kuterera pamusoro pemapasi kana pa sikisama ino taimata pasi pa floor saka zvekeke nenhingikiri hazviiti wakazvona muKings Gate ka apinda ananga kuzvidhori kuya ndikati kuzvidhori uku akanditevere ndatevera kuzvidhori kuya akubata zvimombe ndikati and then hey guys vakadzi varungwa ndikati and then zvikanzi it's so nice ndikati izvo zvidhori izvozvi ndikati zvimombe izvozvi zvikanzi ndazviziva atanga kuti sakatotaura ka paangoti mira ndipindomuka ndamupaziso ndobva nditi zvaunozviziva ndozviziva this is nice ndobva ndati watoziva zvandatotaura ka zvikanzi katika izvo zvidhori izvozvi azvibata veduwe agozviyemura zvidhori zviya agozviyemura agona kigwana zvidhori zviya indasingomira ndikati saka uri kutonakona kwezvinhu zvakaumbwa izvi zvidhori izvizvi uri kutoona kuti wakatozvikanzi zvidhori zvakanaka wo ndaoma guys ndasogara pasi nokuseka achitenga achiona zvidhori zvake ndobva ati ndozotenga ndinotega bosi mukuti tsika uzotenga kuti atogasha handi tikufamba saka tikufamba pale ndikati asi wewe zvidhori saungoda kutenga here chidhori cha zvikanzi zvidhori zvakanaka zvasimeri ndikatozvitenga aunoziva kuti ndikanochisa pakadenga nchisa pakati ndikati unoziva kuita mukadzi ka wemurungu kwakaoma ndobva ndamuti saka iwewe unongodya zvokudya masangweji ka vakadzi varungu munongodya masangweji ingwe uchadya sadza iwe do you still eat sadza iwe kana kuti wangodako zvokuti sangweji lettuce sangweji and tuna and chi uchala sadza agobva afa nekuseka zvikanzi aiwa tinoti tinombopota chidya sometimes wo zvikanzi ndikati alright ndikati ina ndikuoni mushe ndonasoti ngayamba wako ichangondipa masangweji ndanditi zvemasangweji vangodandisa kuti isina kuramba zvekofi zvokutonditsa apo pakanzi kofi apo unogara mukofi imomo andiona zvikanzi endei tafamba paya tasvika pamarestaurant zvikanzi muri kuona iyo peresi ndemapasta nemapizza ndikati aiwazve zvemapasta atongobika kumba iwo maspageti naiwo manoodles iwo mamakaroni naidzo pizza dzatongotenga muiceland 1 pound tichiisa muoven ndokuoda kundindisa aiwa kwandini ndaramba kuya kuenda kuperezi kupizza kuya guys ndaramba ndikati kukobodo kumapizza uku nikisi kumapasta no bodo it's a no zvikanzi saka topinda mucaribbean ndikati caribbean at least takambodi kumaregeland uku takamboti tichidyei chikafu chacho but hatinazodya chachakawanda tikatodyawo mabhanana iwa munoti maplantain aya akatomadya ukoko saka ndikati pinde imomo tapinda musoresa nemiya tagara pasi menu wauya guys zvikanzi saka chitsvaga ichi zvikaichitsvaga ichi menu tsvagai apa ndiri kubhizi kutsvaga kasi amarula guys ndiri bhizi ndione amarula haisi kuwanikwa ndikati ndambotanga ichatsika ndinyarare ndobva azviona kuti ndatambura nokutsvaga padoro paya kuti amarula apa kana ndatoziva kana masadhangaripo panga pasina ndikati Mika, kutaura chokwadi, me, all these things that I hear, one thing that I recommend, that thing that I liked, I give you 100% on that one, my friend. Remember, she's married to a white guy for the past 23 years, guys. And murukona, vana vake vese ndivana vakashangwa muno antika, but takati chidzembura shona zvokuti kana sina tokuza kuti usingazita married to unochiona ana kuda kuya zvokunditi nechirungu chavo chemumhino chiya takati chidzembura shona ndafara guys ndikati aipoza ndakupa 1000% unyaziziva kuti uchiri wekuzimbabwe sure hausati wachinja zvikanzi no inototaura shona kana english kuba everyday everywhere kubasa english ndikasabhika ndatosangana nokuba tinotaura shona tati chihwereketa guys hatikuhwereketa iri paya zvikanzi ndikati shamwari bhururu wangu kaunoona chika chinhu chauya ichi chedoro ichi kaichi hapana kana chandiri kuwisisa kana right ichi
chiripo hapana kana chandikumboisa wanhu zvakanyogwa apa izvi saka ine handizvizivi zvikuiva kwokuti inini am not that much of a drinker saka ndongozatozvimwira amarula yangu handika kana aistropes zvino aistropes apa ndaishayiwa amarula hapana even iyo belis yacho panga pasina saka handisi kuwisisa kuti ndo zvakaitirawo zviudzi nyaya dzekutoita idzi kunzi ndikati saka inini handizoti apa pomwa chishikadzirikai ndikutsvagirei kwai ramu plus kudiwe hameno ndikati oda izvozvo waoda zvikanzi pane zvimwe zvinosanganiswa apainepo nechichichichichi ndikati oda waoda zviri tuka zvauya zviri tu zviyazvi ndatesta yaka inosanganiswa mafurusu chichindiwe ine inoita asi pakupedzisira ine kakukacharara so ndikati ini handidishi apa kwakuine special kwacho tukatenga wanopuwa 2 guys kwatenga 1 saka dzadzichitoya dziri 4 ndikati right iwe iri kuita kakuchimwa iwe ndatesta yakaita waitiya iya iri kunaka iri kutofamba iya guys ndikati ya iyi ndiyo chaiyo iyi ndoyo ndochimwa iyi watengazve tatumwa paya zviri kunaka izvi zvikanzi muchenjere mudhakwa ndikati tosozvona ini handisi kuda kubasa nhasi saka takaenda handei right mangwana menyu yaya zvikanzi chikafu ndatarisa zvikafu zviya zviripo zviya zvezvakanyengwa kumakaribhezvoko vanonyora nezvirudzi zvavo jeki wati jakuru jeki jambu jeki wati ameno zvanga zviripo kwai goti chii ndikati imbudzerei kana kuti chii ameno zvanga zviripo ndikati shamwari ini ndoda zvinhu zvinovava zvikanzi tasai pane zvakanzi jeki izvo ndaenda pamajeki paya ndikati ndaona pakanzi ribs ndikati jeki ribs aya maribs kaya ndoda maribs zvikanzi maribs aya munoda kumadya nei panga pane option yemamashed potatoes panga pane option yemavegetables ndikati papa ndikati ndoda sweet potato rakaitwa machips because ndogara ndichimatenga nonaka chanzishuwa ndikati chikafu iyaoda zvake chikafu chiya chazouya chikafu chaso ini ndakatadza guys munoziva kuti South Africa ukahodha maribs atimu ese taura chokwadi ukataura kuti rib guys kunouya maribs akamarinetwa maribs chaiwo anenge achitouya anenge ane machips rib chanakati unonyazocheka wega uchicheka wega maribs unyazocheka wega maribs uchibvisa mabhonzo hanimona saka ndati maribs ari kuuya kwai who ordered ribs ndikati me auya aisa pamberi pangu ndione ari kuisa chiri kunzi chiribs kuda chakangoita kunge chii munoziva iceberg guys kune vanopinda marestaurant iceberg but iceberg rinenge rakakura hanimona ichi chimanje chachiri chiiceberg chitokotoko hanimona chiri kunzi ribs ndikati is this ribs zvikanzi yes ndata ndichavafunzi chiregai ndinyarari heya pasaidi pakaiswa muriwo guys kovhu iyi haisi kovhu because taste yacho yanga isiko kumufushwa kovhu yakaomesewa mufushwa wakaiswa pasaidi nezvisupu hanimona bro anga kunotenga doro rimwe adzoka ndikati shamwari panapa ndapuwa muriwo ndapuwa mavheji ndapuwa kovhu ndazvitesta itori kovhu chayakaoma akufanira kuseka zvikaziko ndikati asi nenyaya yekuti ndedze kuzvezve kune dzimwe nyika rekatingodlawo pamwe zviri health pamwe zviri health hanimona kanzi okay chake chauya pauya chake chauya zvangaodha iye anozviziva ngaodha zvinhu zvake zvangaodha mune chimwe chindiro mama akaita kunge hani munoziva kana uchiita guys kana uchiita doti paya do rakadai do guys muchindiromu zvakaiswa imomo kuda zvazviri 4 kana 5 zvinenge zvidhoti zvakadonhedzwa imomo mukati ndikati nebhuru koi chinenge zvinhu zvadonhedzwa zvataizigwa pachii zvasiyakuoma akuoma nekuseka ndikati asi chii shepi yacho guys hazviiti animaona ndikati iya tione ndobva ndanononga chinhu chiya chinge ndozvichiya ndanonga hangu ndati igwinya kaparanga richitove gwinya guys igwinya rakangoiswa chebhuru
chechirungu ichi. Aiwa manegezeko. Angaziri manegezeko ari magwinya. Maveti kuku. Angari magwinya. Si magwinya aya. Akaitwa shepu isajara magwinya akaitwa shepu around. Handiti. Akaitwa shepu. Chirungu zvakaoma guys. Akaitwa shepu yenabi chaiyo. Shepu kazona video mutarise video. Shepu yenabi. Akaitwa ndikati ndofana kuti iwe magwinya kasvika magwinya chi. Ndikati maveti kuku zvikazaiwa. Ndikati maveti kuku. Uona tora kuona bato. Ratofati inde ifeti kuku zveshuwa ngoti flower yawo yakasimba kudarika kuAfrica. Ndikati ifeti kuku iri flower ndo yazokwe yawo yakanya kukora. Sele kudarika yedu yatoziva. Asi marestaurants scam guys. Marestaurants ndo inonzi scam yekupedzisira chekudya scam kambiza masikamaska kurestaurant kumaskama guys. Munoziva ndinyazofunga kuti abhadhara plate yega 25 pounds. Izvozvi muriwo kovho iyo yakaoma nechinhu chinyama icho chipisiwa yakachidzimanisi. Nekaposhe ndikiri kemapo chips iwa chips handisi kucomplain akapozi angachinaka. Anmona. Iye abhadhara 25 ndiro yake iye zvadla azviti zviri kunaka. Ati zvinonaka zvadla. Saka tongoti bho. Anmona. Mafried chechewo fried ayadakura chidai ndowangari. Ndikati saka 25 pounds ichi ndiro yake bhoko. Izvi magwinya iwaya ndiwo abhadhara 25 pounds for a plate. But anyway guys, dochi yakari etizvozvo yakari restaurant. Magwinya saka vanhu vokukaribira dzinofanira kubika zvikafu zvakafanana nezvedu guys. Vandola muriwo sekwedu ndaupuwa kurestaurant muriwo. Saka muri kuona kuti kuZimbabwe ukavhura restaurant yako guys, ukavhura restaurant yako kuZimbabwe andika ukangotamba kuti wongoita menu kana kuti foreigners restaurant kana kuti chi maforeigner achiuya papo kubva wati zviveji zvimufushwa zvako zvemunyemba uchiisa pa dessert papo wongotsvaga ameno zvingoameno zvaunongoita ita so unotoita mari guys because kuna chinhu ndakamuudza ngati sawi wangu ka unoziva kuti SA ine chikafu wangu. SA ine chikafu nekuti ukaona watenga chikafu tondapanze watenga ikai beitola tikazvirega as I want you. Could you come and take me out? When you come and take me out, me, I'll just survey. I'm a content creator. I'll be looking for content. The lady store owner niggas people and one could create content. And one. Saka, I could not have because nothing to 7 muriwo yakamvujoya. That was a pizza and one. Saka, it's a good Zimbabwe guys. You can acquire Cantora, please. She coffee and cake is a no. And one. Tea is a no. And what? Hende tunoenda kuchikafu cheko ndo kwatinoenda. Zvekuti kwa mapasta it's a no. Antimona. Toenda kuchikafu cheko kuona kuchisayiwo kuti tingatoshatenda kuna ndosi. Tingashatenda kuna ndosi. Tonogara mukati momo todi kuti fake kukureta mari totora mari pa UK kukaribeni uko. Because if it kukari yari asiri kutotora 25 pounds. Saka imagine ukabika magwinya yako pa Africa pa Zimbabwe apa. Handitika wobika magwinya yako worova mapotatoes emachips iwaya paside ungotsvaka nyama yembudzi kana dhadha ameno ungoirosta woisawo paside apa wotopatumidza zita rako varungu vakauya wotoisa unoita mari guys. Maona kuti mari yakapusa kuruka, mazviona kuti mari yakapusa kuruka guys. Tinotyira kure kuita mari but mari yakapusa kuruka. Mumarestaurant mune scam irimo guys, ndochokwadi mune scam irimo marestaurant. Zvinhu zvaunobika tinga 25 pounds ka 15 pounds 20 pounds. Zvinhu zvoti ndatonyatsokuona ndatoona business ndikati zvinhu zvine mari kaizvi zvine mari. Anyway, pane mukana munomuvhura marestaurant munomu sanganisai zvimadhishi zvisina kana nebasa rese ndichaji 25 pounds and 30 pounds zvichenda above. Anyway guys, that was my day. I was just updating you about day rangu ranhasi. Kwanzi namasana nda kuendesa ku bottomless branch tuone kuti munodzoka kusvika hande masana. Unongoya kuti tongomeka shoti mangwana ndisikuenda kubasa tointa. Tunorova pungwe tiriko kudzoka mangwana makuseni. Yeah. Ndo zvotoda kunoka kunyika. Right. Saka guys, indau yakatimbowawo vamwe kuti
imimi madheire enyu rangarisekwa mamuri chii chiri kuitika handitika kana chiti mvekemvenga zviri kuti munongoyawo nestori yekusekesa vanhu kana yangu kana kuti yekutsamwisa kana unoya nestori yaunayo handitika unoya nestori yaunayo zvaunoda hanzi unoshandisa chebe ndoya ndoshandisa black lips chebe chete unoya nestori yaunayo kana kuti zviri ameno mvekemvenge chero chawataura chero chawaya nacho pano tiri kuti tinogamuchira handika nokuti handisi kuda kuzogarisa guys izvozvi tadzava 8 o'clock saka ndoda kubva pana exactly na 9 o'clock because makana ndenge nchida kubasa handika mukadzi womurungu mauya kuinbox kwanzi sisimeli musati daro hanzi you need to come and see my big garden back and front moya kuzorima uyu kumapurazi mukadzi womurungu futangara kumavillage kudanga kumavillage vanenge vane uyu kwai Doreen is homeless aita sei andimazize kwaenda tanga menopause okay chifona itinzwe aiwa ndinouya asisi ana I'll come there ndinouya nimbona kati nei ndiyo yangu ndizvirimire ipapo right fonai guys fonai tinzwe iwe andimazize unoti watanga menopause unoiziva menopause iwe chii chawatanga chauri kuti watanga menopause waonei chakuti unoti watanga menopause hanzi why do you get chebe ndinayo yakapera inini yangu yakapera ndaive nayo ndotozouya nayo kana ndabva kuAfrica because ini pane munhu wanondongotenga kwari because ndototenga nomixa ndega ndototenga zvimapowder zvezvo neoil zvindomixa ndega saka ndichanotenga kunhingikiri uyu kuAfrica saka guys chimbofonaiwo tinzweka anditika kuti nyaya dzenyu how far timvenge timbonzwawo what's going on timbotaura nyaya tichingoseka zvedu tichipa pakuseka nekutandara tiri pano and mai tanaka unonditamira ndibva kuAfrica maipa ndoya nayo wotenga ipapo hanzi ndakamboenda first date ndikaona pakanzi cocktail prawns ndikati maprawns ari nomawanikwe zvimbishi ukazvidla hanzi nawo magolidi nachida kana feeling nemurume mufunge ndikatamba ndikakaiva ndonzwa kuti zvangu zvaita imenopause here magolidi is that menopause as well imenopause here iwe how old are you masiziwa unoti waenda kumenopause how old are you masiziwa because I think uri kuma-30s iwe hesi hope mati how are you Daisy zviri sei right fona itinzwe guys chifona ikatinzwe kuti how far timbonzwawo kuti zvakamira sei hallo pamvengevenge hello sisineli moderator ndiri bhuku kuri sei mushe ndajoina live yenyu matopa padhuze kupedza muchipangu here ndineka nyaya kangu handei tinzwe alright ndingati yakaita sort of like a revenge diaries. But it's something that I regret. Saka like 5-6 years ago pane murume wandadanana naye saka ndadanana naye murume uyu haana kundiudza kuti iye ane mudzimai and inini mazuva acho ndaishanda touchline. Okay, right. asi iwewe touchline iwe wakatanga yakati pazvakadi uri touchline aiwa touchline ndatatodima 5-6 years. toda kuti ugozotudzoka zvamaisangana nazvo kutouchline. aiwa munozondishedza kana kunditextira nerimwe dei ndezvokutsanangura nditonenyaya dzakawanda ka ndozatei tichida zvinhu zokuti tiwe kuti touchline tingatokwana here. Do we qualify? aiwa kuna munhu asingaqualify. touchline mine mazera wose from 16 years kusvika 60 years munhu wese ariko. Okay, ye mujobheke kujobheke. aiwa handisina kutaura location. Okay, alright. asi muri muSouth Africa? Alright. Okay, right. ndadanana naye murume uyu. hello. tikuteerera. ndadanana naye murume uyu saka aiuya kwandiri achitondisapota, wouya wondimirira, todriva toenda kumba tese. mari yangu anga asingatoidi but anga ane timetable yokuti aiti maweekends ndine kwandinoenda. saka hainda ndisina shungu nazvo kosi ndandakamboti rega ndimbouya kumba kwako ndimbokutsvairira ndimbokuachira zvikanzi aiwa ndogare mabrothers angu.
aikumirira uri patachline iyakamira aitopinda mukati ototenga doro ndotoita zvatindoita ndotomudza kuti maybe ndashota nevanhu 2 kana 3 kuti hazvina kana basa ichi chaisa tiende kumba totosvika kumba togeza tese todya yovungoita just like a normal relationship asingati ndiye uchidzi kana kuita sei kuti waita zvakashata kana chii no problem saka ine ndandisingazvitarise kuti munhu uyu pese paanouya foni yake inenge iri pasilent and hembe dzake dzinenge dziri clean ainditi chii ndinowacha ndega pamba pedu pano pari pajaradha pane mukadzi anoita sei anotiwachira tese ina ndisina basa nazvo ndaingoita zvandinoita yeka nerimwe zuva tamwata adhakwa asiya foni yari ndadayira foni yaya zvinodaira kagamuchidzwa nemashoko ndokwa ndikabva ndati nezviri pasi ndikati aiwa mai ini handisi kuzviziva kuti chii munhu ane mukadzi murume wenyu munhu uyu ane over 3 months endichi tinototravhera tese kana chii kumabrothers ake ndakatoenda naye not kuti aindiintroduce but like kumba kwavo kana kune mafamily functions ndaitoenda chii ndikati aiwa handisi kuziva inini ndakabva ndapika kuti mukadzi uyu accent yake tinenge tinobva kumusha kumwe ndikabva ndati iwe accent yako yauzi murudzi wakadai hanzi ndikati aiwa iwazvinedze unogara kupi akabva ndiudza twandogara ndikati ingawa ni murume wako akanditi zvona pane pajaradha ane mukadzi anouya chiwacha zvikanzi anonyepa anodidi ati orit chiuya tisangane panzvimbo yakadai ndakaita zviindisisimeli auya after about 2-3 days mukadzi uya akandifonera zvikanzi ndiri kuuya saka munongoziva hamadezi acho zvewhatsapp zvanga zvisati zvanyatsokuva very advanced takatotexterana ndikabva ndamutimirei panzvimbo yakati zvikanzi describe zvawakapfeka ndikabva ndadescribe the opposite because ndaitya kuti maybe munhu achauya aine vanhu vakawanda saka ndakabva ndadescribe the opposite ndikabva ndati ndiri mukadzi giant mutsvuku akafuta and ndidescribe the opposite of what I am ndati wakaita sei zvikanzi ndakabereka mwana ndakabva zvidescribe sezvaari ndikatoona munhu akati akapfeka matomi achinzwisa tsitsi nejeansketi tauro remwana rakakwasharara ndikati mukadzi uyu ndobva ndakakosa kuti kati ndimi mainhingi here zvikanzi ndini ndikati nei taura munoita pafoni apapapa makopotere esai voisi remuita kunge munhu mukobvu kana chii kadziya tikatofarirana kunge tiri masisters tikatopenga nokuti chatibatanidza chii yataiwa murume wenyu zvakafamba so zvikanzi ufunga usitomborwe kutanga and kana zvitobva kwauri anenge asingatombouyi kwandiri tiri 3 vakadzi vasikana girlfriends iye mukadzi but aingotida kuti tiri 3 like let's say kwandiri aiwanzokuya Friday woti Friday Saturday Sunday kwamaiguru woti Monday Tuesday maybe Wednesday Thursday woenda somewhere saka iti 3 days no problem ndiende nemukadzi yayo kuflat kwangu ndatosvika ndakatopfura nekumashopu ndikatenga ndikabika muchifona manje zvikanzi zvona uri kupi ndikati ndiri kumba but ndine sister yangu andivhakachira zvikanzi ndabva ndamuisa paloud zvikanzi manje kana kune sister yako hombe kana diki ndikati sister yangu zvikanzi ndipfurere nekuwoolworths ndichitenga something ndikati tenga Willys ice cream nechi tivigire nechicken yayo iri red yekuwoolworths kuti akashamisika zvisingamboiti zvikanzi anototaura nemi zvakanaka kudai so ndikati anototaura uyu autondikena ari kutoya nechikafu zvikanzi mufunge mumba ndangosaka nematress chete ndanzwa nekubhadhara mastanda neproperty nekutengesa property chikafu handina mwana ndiye yuyu ari kumusana uyu
mufunge sisi medu mwana anga akatopfeka chitracksuit chekudhara chatochidonchi tachi mwoyo wangu wakabatika nokuti uyu murume uyu taitomuziva pataishandira kuti paanouya aitidhakisa ini tese nemashamwari angu kusvika tarara pasi but ndakati nditarise mukadzi wacho ndione ndikati kwari kupanishire chii zvikanzi akangondibvisa kuzimbabwe kati pasina 1 hour murume akabva tosvika takura magrosari achingopinda mumba kudai so chiichi akaona mukadzi apa ndakungoita hangu inisa mari because handisikuda kuti vana vangu vanzwi zvinhu zvandiri kutaura ndakungoita inisa mari abva chaisana nemukadzi wake infact ndakatodzika ndichienda kwaari ndakabereka mwana kumuzana akatotadza kana kumuona mwana wake ndichienda kunomutora kuparking lot ndakatodzika pasi akatotadza kumuona mwana wake ndakamubereka chokuisa masteps tese hana kuona takabereka mwana wake hana kuzviona haana kana kumbozviona kana kumbozvira kupfunga kuti ndakabereka mwana wake kana mukadzi ndakamusiya zvadaro yakareba kane nyaya iyi tiriponga tiwedu nyaya yacho nazve handisine awa zvadaro tapinda mumba paya apopota ndizvatisingadi kujairirwa mama zvironga nguva izvi zvingaitaiwa kana shamwari toda kungoziva chokwadi chiripo mukadzi uyayo yakati zvana mastandai aita sei ari kuti nhasi ari kundikiyira hapasisina chekutengesa mumba masara matras chete kubika ndikubika kune mamarume vamwe vanhu but vari kusiyawo vakiya dzimba dzavo vachienda kumabasa hakuna munhu ari kukwanisa kuita sei kundisiya mumba make mukadzi uya ndikabva ndatomuti zvona murume akabva tobhenga do pakubuda kwakuenda makateerera takateerera tutoda kuchema kwakubuda kwakuenda tasara zvino nechikeni yayekuulweti tasara nemakeke tasara nemaice cream negrosari dare ndikati munin'ina this is jobbik zvawaitwa izvi ndo zvandakaitwa inini kuzimbabwe right ini akasangana nemurume wako so ende murume wako andoziva kutoti inini nditori pachirongwa ayo magaba angu ayo zvinongedzera apa maita nyoro here nemurume uyu murume ndaitoenda naye kuchikliniki tine chizvimakliniki zvimamobile clinic zvaitivinga saka ndakatoenda naye murume angatori negative murume akabva topuwa pepu yake but ini naitoziva aindida sesemeli zvokuti anga asingatombomaindi dzimwe nguva ndaitomuudza kuti aiwa shama nhasi handisikuuya tikuenda kunight woti allright aizongorwadziwawo kuti murume but hapana chaikwanisa kuita sei kuti aite right ndandikuita fast forward nditi gaga ndasara nemukadzi uya ndabva ndati kuti udzokere mukomba kwako azviite but I need to trust you and mumba mangu and handichakutarisisi semukadzi wemurume wandiri kudanana naye ndakukutarisa as my young sister you can stay here pane crash pasi handiti but inini ndoita basa rakadai and iwo nebhodhi yakanaka iwewo nditori nebhodhi yakanaka kudarika yangu because inini ndine chidumbu ndine mastretch marks neoperation but ndaikwanisa kuita mari ngati iwo kanaka iwewo unenge model ndingaenda newe nhasi mangwana chai 1.5 2000 unobata within a month mukando wedu ma5000 tinenge tatokupinza tokukandira 30000 yako wosumudza flat rako wotenga property yako so long kasativasisa chete unobvuma here ndichakutengera hembe ndichakupa mari yestart yekuti chasei kuzi kumabhawa kwedu kune joining fee unobvuma here zvikanzi ndandakajaira zvokushanda chidhumbe ndikati kushanda chidhumbe kuno kuera pandiri kumaflats kuno ukukuku unongochipiwa ma150 200 nguva yacho it was 2013 14 madaily rates anga ari kuma200 150 200 ngati apa uchazobata 5000 unenge wabhenga musana uya kuno ukukuku makateera takateera right maiguru akabva boy takungova kumbo
ramba kutangwa nemadouts but vazoona manje mumba mangu akati tiflat chokorese ndikati nogara ndegeni vana vangu vanoya maschool holidays vana vangu vari kumaboarding upi kuzimbabwe muno mundongogara ndiri one zvikanzi zvese ngati zvese zvauona muno ndezvako flat rangu rinoiri ndakatori deposita musita mangu ndopakabva zvichiva but padownstairs apa patori neflat mukadzi ari pasi anobhadharwa weekly kana monthly kana uchida nosiya mwana no problem. Ndakambopa hangu 2 days agara she was so happy ndaiti kana chiro ndikabuda ndikadzoka Manheru ndaikomwana chiwana TV mwana wake ari happy ndaida kuti atanga ajaira first plus ambomenyukira skin ndandisingadi kuti ndingoenda naye achiri akakwasharara ndaida kuti ambotanga ambokuta mvura right Manheru rimwe day baba macho ndaiona dhori koko iwe musadaro nyari usadaro kuti wehendi nadhori kupi aita sei kudhori nai aita sei endera merikoni murume auya kuma-12 midnight murume mistake yanga ndakaita ndandakamupa spare key yepaflat because ndanda kutomuita like official murume auya right ndikati kwaofa apa atanga nyepedzera kudhakwa ndikati aiwa chidhongurosa yani violence panapa papa inini panapa flat hapana munhu anombozama araramira ndinoita hapana munhu anomboza kuti ndinoita noise nemunhu handitodi noise zvachose kana wayozotora mhuri yako tora nene mhuri yako muite sei muindi ini peace ndokumbosaita noise mandibhowa imimi chakati ndoda kurara ndikati panotoda kurara rara saka ndanga ndingori aida kuchaka nemukadzi iwe newe mumba mune mukadzi wake muterere munzwe uzvo akabhara panorara pamubhedha ndapandatoudza because mainini wanga kugara vhele ndanzingarari nawo pamubhedha nini vairara pacouch nemwana because couch rangu ranga ririwo mainini vanorara pacouch usiku uzvo ndaimuda sisimedi munhu ndainyatsoziva zvandinoda panguva yacho iyoyo saka I couldn't resist the temptation. Andipisa usiku andipisa mai varimo munini wako arimo achikaiso achibva nojambira futi sorry just walk mone phone call alumya achibva nojambira futi kuna maiguru akabva novapisa chikapisa ndakatarisa imimi saka maiguru iwopo waipisiwa maiguru wakatarisa wakatarisa threesome yes yakabva yatoita like a routine mamutoita muchidaro everyday saka chakazonyanya ndibhohwa ndechekuti right ndakazospida up kuti maiguru chiendai basa kuita kuti muwane chipenyu meka right maiguru ndavaendesa kubasa aiwa vasvika aiwa vatora mari maiguru vatora mari but what I then discovered is inini ndaibuda kuseni because ndandine vanhu vangu vandoziva kuti 8 before vapinda pamabasa vaindida saka indaibuda before ivo vagadzirira mwana saka ndakazoudzwa neumwe munhu kuti murume anosara achiuya kuflat kwangu indabuda vanga vakushandisa imba yangu kuti vaite zvinhu zvavo muri kupanzwa kupahwa ndiri kupahwa ndichiri ndakavhunduka nokuti ndiri kuvhunduka kuti saka uya maiguru vakwasiri mukadzi wake ka vanga vachingori maire mwana kana ndotokuudzai official wife chaiye akatopfuwa kumusha akatomuroora wepamusha chaiye kwete kuti masihlalisane wemujobic ana masihlalisane ndisu tanga takutoitwa saka vapedza kupiswa mushini mese muri 2 aizorara kupi murume uyu
aiwa murume uyu vhele basa rake ndakazodiscover later kuti yanga itori mbavha saka zvekurara zvava zvisiri mahari aitongobuda kuma 3-4 am aingoti akangopedza zvaanoita 3-4 am anodrive obuda oenda. Alright, imi mutosara makuseni makotomuka mutoti mai sisi mnin'ina sisi as if nothing hapana chiripo hapana discussion yakafani azvanyaya iyi no it's like takadiscover kuti murume uyu like ndakazodiscover kuti paanenge achitenga zvinhu aititengera zvinhu zvakafanana maperfume akafanana mafuta ekuzora akafanana chii chakafanana saka takabva tazviona kunge tiri matwins and tiri pabarika ambeni kana murume uyu anga nemushonga kana tanga nekuzi nenozva kutona tovhundutsa izvezvi kuti but panguva iyaiya what was really going on. Saka makamba kutobhadharira rent imimi kuti auye kuzokupisai mushini mose muri tu ndo zvanga zvakuitika apa maiguru vatozenge vapindawo vatozojoina murume haana kana kucomplaina aitoziva kuti maiguru vanoda kutoendawo ichinzwa aiwa haana kuzviziva manje murume aivada maiguru and aivada zvisingamboitwa ndaitoona inini. Alright, I don't know what happened. achivada hakuna kudaro rwakadaro kuvashungudza vachifamba netesutu vachitambudza udaro vakugara kumba kwemusikana wekustachilaini achivada sismedi munovuza type dzedza dzevarume dzekuti dzinenge dzichikucontrola so like adzidi newe but because ineniwo kusati pangu handingamboti aindida because aindisiya ndichivatiwa nevamwe varume aindisiya ndichienda. aiwa nyaya ndeyemashuwa guys because kana ndindanyazoona kuti nyaya ndeyemashuwa this munin'ina wangu ataura mamwe madetails ekuti hataugune vakawanda papublic mamudzi achitaura mega there's no way she can come and lie obva ataura nyaya yekuti inini ndakatondoona ndichitove pachirongwa ndichitodai iri nyaya yekunye pazviko nyaya yake ndeyechokwadi izvi zviriko sesemeli mirai munzwe ndaendesa maiguru paipai kutouchline paipai no this is things that happened kudhara 2014 yes joni chiri kunakidza kusati patombove nezvinhu zvakawanda wanda izvezvizvo yes south africa pachiri kufambika mari chiri kunakidza kubata mumaoko alright maiguru ndavaendesa kubasa maiguru vasvika maiguru vapisa andi ndavapimba kumba kwangu vagadzirwa musoro vagadzirwa manails vagadzirwa maelashes vachiva zvacho zvanga zviri muflat mangu nei ndikabva ndavaudza ndikati aiwa ndikupai 2 months target yekuti nemuwo muite sei upindewo mubachela menyu ndakutaurirai nemaguide panapa moita payment plan yedeposit chichi maiguru vapinda but chakazonyanya ndibhohwa manje ndechekuti I discovered kuti vanga vanika kudzokerana nani nemurume havanombovhira vakarambana asika maimbopiswa mose vavasina mborambana vana iwe ndiwo wangoti munanasisi wako yagare pano aiwa but murume kwandiri pandakatanga kudiscover remember I told you about the phone call yandakareceiva paipai akarara ndichimubvunza kuti pane mukadzi akadai andifonera akandiudza kuti aiwano takarambana okay fine ndabva ndadiscover kuti no inini kana ndichibuda na8 makuseni maiguru vachizosara vachitevera kuma11-12 kundima kwedu ukoko baba mufana vari kusara vachiuya kuflat ratova ravo ndikati sano ndiripi apo ndabva ndatsvaga kafoni kamvudzi ndabva ndatenga neline nyowani ndabva ndatextera murume uyayo ndichita kunge ndiri umwe munhu chakunge ndiri hama yemurume osamwari ngati shamwari ndiri panzvimbo yakadai ndaona amai mufana vako panzvimbo yakadai chii chiri kuitika ndabva ndadzokera ndichingotexta message yoyo kamwe ndabva ndatora line rariya ndabva ndaritsenga kambudzi kake ndabva ndakavika ndabva ndatodzokera zvangu pana maiguru ravaita tatotenga edu madrinks edu tikabva tatotanga kumwa tichiseka pasina kupera kana I think ndakazvitaura during lunch time dzava kuma3-4 kumazuva rodoka murume uya tikamuona chipinda saka manje kuti aite hasha zvazvisingakwanisi kuita vanoziva nzvimbo idzi dzemujobhek vanoziva kuti dzinoshanda makongolese mabhaunza anouraya vanhu anorova nembama wane kuti unomuka and vasikana munokutogara muri protected saka
hapana murume anokwanisa kukurova once wapinda muclub chero kabira murume chero kamuita sei vakadzi vheri hamuroveki iye ndiye aitozviziva murume taiswera tese imomo akabva ngosvika kabva mutarisa kumaziso kudai ati mainingi kadzi yauye because anga akamwa madrinks ndakamupompa nedoro and I made sure kuti on that particular day ndinomupfekedza kanet nejestring mukati kuti anyatsokuva chairo uri kuti murume anyatsokuona kuti ya ndizvo chaizvo murume akabva nditarisa uneniwo maso kudaiso ndabva ndaignore and lucky enough achingopinda ndichikwidza ndichienda mudenga nemunhu andaienda naye murume ndopakabva ngobuda pasina kupera nguva I think dzausiku ndoko mukadzi pakatanga kufondwa nemadzitete nini zvikanzi murume ari kupupa furo murume amanyiswa aendeswa kuchipatara murume amanyiswa aendeswa kuchipatara sei zvikanzi anyora tsamba ati zvandaona nhasi zvandirwadza moyo mainingi sara uchengete mwana wangu chakati ini ndakuzviuraya mukadzi uyawo ndopaanga kupanikawo akudiki ndakuenda kati pana zvinoda kuenda it's fine at least waita mari yako adii tora mwana wako mutore taxi kwakusati pane mauber mutore taxi muende ndokuenda kwakabva kwaita mukadzi yeye akaenda kuti ndo mabviro akabva aita mula akabva yendeka kumba kwana mainini vake vacho vakamufonera yes aiwa murume andi remember room vatovharisa kwavaigara but akafonerwa nehama dzemurume kunzi murume amumhanyiswa kuchipatara murume andi haasi kuzivikanwa kunzi ari kugara kupi because anga negirlfriend yechithree saka asi ndaikola imi murume uyu aiuya ovata nemi mose muri tu mumba umu obuda oinda asingatengi kana chikafu saka aitiwe wakuchengeta maiguru inini patime iyoyo handina kuva neproblem nekuchengeta maiguru because like I told you kuti ndakamutora ndakamudescribe ndakati no I'm taking you as my young sister handiti and murume anga ainvesta so much mandiri like I told you kuti murume aindipa mari it's not like he was in my life kuti auye kuzondimuora vandimozati vasikana kwawanda kutashikana nodyirwa mari nemaboyfriend neibe but inini aitounza mari kwandiri aitoziva kuti musi wa25 tikufanira kuenda kumabhazi tikufanira kunotumira aitoedhawo mari ipapo saka handira zvina kumbondirwadza kuti panguva iyoyo chero chimbopota chiuya handisina losi nazvo asi pawakadeedza murume apapa ukapfekedza maiguru jistiri nechineti vakaonekwa ukafanira murume kode murume akavabaya nemanga ke notanga asingazvitarisiri waizodii aiwa ndaizviziva kuti panzvimbo patira zvinhu zvakaitika izvozvo but ndanga ndakuda kutongodistipa that relationship yavanga vakuda kuita nekundipustisa kwavanga vakuda kundiita vese vari two because obviously vaitosara vachivatana pamubhedha wangu but kuvatana iwe waigota problem nekuvatana kwavo sei maitombovatana mose muri 3 aiwa iye anga asingachauye kwandiri that's the problem anga asingachatombondifonera it's like angatorambana neni zvanhu chose saka it's like angazvibvisa mandiri but manje wanting to continue with his wife on whose under whose roof but kupai kuti muri 3 apa mamuri under whose roof aiwa it was under my roof but at least they knew I was involved samurume chakazofai akazofai aiwa hana kufa vakasvika ndinoona sokuti zvokuvaendesa kutouchline ka sezvo vangu vachitambwa rafi nemurume uyu inangu handori chakaipa kuti vanga vaendesa kutouchline handiti asi chakahoipa ndechekuti wakaopimba wakazofonera murume wakazoita selauti murume noti vaigona kusauraiwa ipapo handiona vaigona kuzoti vabuda vave kuko unosavizhe nemukadzi uri kuti uri kutozota mukadzi womumba chaichai oni wakapfeka neti rejistirini vaigona kunoraipwa kure vabva paposition ipapo ipapo ndopakakanganisa ipapo zvavanga vakarikuruta vange vachizvifarirawo maigura vaitozvifarira kati because vakabvumazve
handiona izvo kuti vaisira murume achipinda ndofunga vangozvitora kuti sezvo tiri kungochinjana tisitiritirika pamwe paunenge wabudawo iwe uchinda yakusara chiya wachidawo ini vakabudawo vakauya kana iwe uripo vari kudawo iwewo pamwe ndozvavakazvitora vachiita haiwa kana ndikutaura zvandoziva smiri neimwe information yandanda kutopika pamasaiti kuzi iye she was deceiving me aiacta kunge murume hatomudi zvachose kunge ari kugive in because of fear not love taiti kana tichitaura nyaya tiri tu aitoita kunge aiwa atobuda maari zvachose hachamudi ende ndikamubvunza kuti auya here aiti aiwa haana kuuya but magadhi pasari kukangana kuti indagara panzvimbo pacomplex papo kwenguva yakareba vanondiudza kazvakaoma saka maigiroko anozombovaona eva since kubva ipapo aiwa hatina kumbozoonana but tinombotaura yenze mutonenhamba avaziveka kuti ndini aiwa havaziveka kuti ndini ndakavanhingike ndakavatengesa inini ndakatozongomuvha one life yangu ndato something different ndakatosiyanawo nezvandaiitawo but iwo akazotozondudza kuti aiwa murume akazoningikina akazosangana nezvaakasangana nazvo akasungwa zvinhu zvose zvikapera maiguru vakamuvhawo on nelife yavo saka vachisina murume wemaiguru aiwa vasisina murume akatozosara achibuda muchipatara akashereketa sezvaingoita kuzandidza dziri mbavha here mbavha dzinobata mari vaya vanoputitsa zvimota vaya asi waitako kutionesa kuti munyika muri kuitika zvinhu zvakaoma zvakadai zviriko zveshuwa aiwa munyika zviriko saka nyaya dzamatirisam dzakatotanga kudhara kuma2040 indira kumbotoitawo tirisamu ini guys dzakatanga kudhara alright thank you Kola very much nyaya dzamatirisam dzakatotanga kudhara guys kudhara dzakatanga auto zva2014 kawo mainina hey but anyway guys zvinhu izvi zviriko zviri kutoraramiwa kunze kune vanhu muri kuzvinzwira zviriko guys tingarambe tingadini asi zvinhu izvi zviriko right variko here vamwe vada kufonawo guys muri sei sister kurisei kumbasa ndiana right variko here vamwe guys vada kufona variko here vamwe vada kufona nyika yangu yemamvemve vediwe nyika yangu nesodhoma negomora guys right fonai guys tinzwe halo Kola ndepako apanapa kunze kwakatakura iwe zvakaoma shuwa asi zvatondibvisawo papfungwa nezvadachi inini ndauyawo nenyaya guys maitoita basa mambondisekesawo ha but ndakoti ndiuye kuzoti nentauya kuti view ndikurudzei pandakaona ndakasangana nechiti kutakaoma guys zvekuti kana kurara chaiko chaiko ndikutomboita ndichivhurumuka mufunge nezvandakaona saka anyway last week musi wefriday ndiri kwandiri kunoko ndichitoitawo hangu kubasa handiti ndikuzvoendera kubasa kwangu haiwa ndobva munozati munozati kana it was a day yekuti ndakamuka ndiri in good spirit zvekudaro in good spirit ndiri kutozvifarira hangu saka ndichienda kubasa ndiri mufreeway handiti ndiri mumotorway hati munotora exit ndatora exit yekwandanga ndiri kuenda ndokubva ndofunga ndichangotora exit iyoyo ndofunga takangodriver about I would love to say maybe about 500 meters saka ndichidriver kudaro inini mota yangu inge iri number 4 saka chirava kuti kwangu nemota 3 kumberi kwangu handiti kune mota 3 kumberi kwangu inini ndaiona mota yechi2 nemota yechi3 handiti ini ndiri number 4 mota yechi number 1 tanga tisingaioni ndandakablokeka view saka anyway ndobva ndaona ende patiri pandanga ndiri kuti vanhu vanyatsonzwisa
pandandiri pachonaka hapasi pekuti panofamba vanhu imota dzichitofamba dzichitomhanya dziri mu8 panzvimbo pachona saka ndiri kubva ndaona mota number 2 yapula over yaenda kusaidi andivana kutovamena yechi3 yanga iri pamberi pangu inini mota yanga iri pamberi pangu ndobva yapula over pairi kupula over mota yanga iri kumberi kwangu wanike nai mwari munhu kauya ari murodhi ndiri kuona munhu akakarara murodhi sisimeri saka pfungwa dzangu dzakabva dzafunga kuti maybe munhu aita accident but zvandiri kutaura kaizvi zvakaitika in a space of nyaya yakareba yainenge yakareba kuexplain naka asi zvamaitikira zvakaita I'm talking about in a space of a minute 2 minutes maximum kuti ini ndakupull over because ndaona munhu ari muroad atiti pandiri kupulla over kudai ndikufunga kuti munhu asaita accident but panga pasina mota zvezvekuti uone kuti pamwe arohera nemota yake kana kuti munhu akangorara nedumbu maspray yangu emasana swina endera kumbe alright saka pari kunhekeka munhu paye ndo pandiri ku uyu mukadzi anga ari kumberi kumota namba 2 uyo ndokubva abuda kudai achimhanya achiuya kuti tione kuti tifonere ambulance nemapurisa pari kubuda mukadzi wekumota namba 2 achisvika achida kusvika pakarara munhu paipai mai vaye kwakungokolapsa ini chiiko chiri kumbonyatsoitika panapa handichaziva kuti chichikuitika panapa ndakuto une confusion hausi kuziva kuti chichikuitika saka anyway uyu anga ari pakati which means kuti anga ari kumberi kwangu inini ndobva atotanga kufonera ambulance kuti pane munhu akarara pasi asi kurara kwanga akaita akarara nedumbu sisimeri pane ropa so ende munoziva kuti kana zvinoita shokuka unogona kutadza kuona the surroundings zvimwe zvinhu the tiny little details and ndikuzvibudza kuti naini munhu abva kupi because it was like in the middle of nowhere wekuti ungangoona munhu akangorara ipapo ropa riripo kudaiwo pandiri kutarisa kudaiwo sisimeri umwe murume vamwe 2 other men vapula over kumashure kwangu inini vakuchitanga kuita sei kuridirecta mota paye kuti dzite sei kuti tisatsikwewo nesisi tiri kuedza kubatsira munhu sisimeri ndiri kutarisa kudaiwo ndopandiri kuona pane bridge kumashure kwedu gaizika ndopandakazofunga kuti murume uyu ajamba bridge achijamba bridge kudaiwo obviously akachida kuzviuraya handiti munhu akajamba bridge ajamba bridge iye wachona aitonyatsoziva kutoti ukajamba apa motikari dzinenge dziri chavo dzichimhanya saka mota namba 1 uya akasingaoni akabva aina munhu ndakaona vasikana akaainwa munhu akaainwa kudai apa nditi vanhu vakaita first aid munoziva kuti munhu anofanira kuiswa in recovery position saka veambulance vari kuudza kuti alright muise in recovery position put him on his side on his back it will be much better ndatini takaona munhu akaita sei akarara nedumbu pane ropa handiti saka patinoda kutenda kudai zvezvekuti ndinotya kana kuti ndiri munhu wechikadzi kana kuti chisisimeli it was only ndisu tanga tiripo kuti tibatsire munhu ende ndisatiripo kuti timuise murecovery position yachona guys handiti kunyeba wedu nanhasi mwoyo wangu hamino zvauri kuita mozoti takamupindurudza kudaiwo sisimeri tikaona munhu anga asina fesi hama dzangu akasina fesi ningi fesi yake iyi kuti munzwisiseka fesi panga pasina ngatori faceless zvezvekuti anga ane gomba ndakaona zvakaita mukati mekuseri mukati memusoro wedu uyu guys pakuzotarisa nefesi akaparara nefesi brain meta enge iri murodhum madetails andanchiti madetails hatisina kuona guys I was so disturbed zvezvekuti
isisibili munoziva kuti indotraya vedu wekuti gospel randinogara chiparidza is a gospel of mental health kuti talk to someone. Mozati ndakatanga I started convicting myself kuti dai ndakamuziva dai kana kuti vidwe apa ndafunga kuti vidwe mwana umwe munhu murume umwe munhu angari mulungu here Lucinda ndibaba mulungu angari mulungu ma angari mulungu angari murungu but kuzoka chikukuda kuzviuraya pabridges kana mafunga yekumwa ite kuzviuraya guys imwe mapiritsi kana mishonga guys izvo kunozvidonedzera pabridge kana muzvitima izvi hazviiti guys ende munozati zvakandidzidzisa zvakawanda. If I tell you kuti ndofunga ende padzira pachona ka the worst thing was kuti zvandiri kuti ingeri exit yemumotorway. It wasn't so easy kuti munhu angoti kuti mapurisa angoya straight neve ambulance. Saka vakatombotendera kukaitwa traffic hold up ye 2 hours. Freeway karovharwa for 2 hours kusvika vapedza zvese. Saka takatoita zvinenge 15 minutes tine munhu guys. Lucky vamwe baba vangoripo vatikazonikira. Inini ndakabata kunhiki kwemno kumusoro kuno kuti chimupindudza kudai. Do you know kuti uchinyatsoona kuti akangobatwa ke nyama ichiri kuskin iri intactica but mabhonzo ese imagine kuti wazvikirwa nemota apa mota yacho inge yange iri 4-wheel drive yakamudzika. Ende munona kuselfish wacho zvinoita vanhu vanozviuraya kunozviwisira mota yemunhu asina hake ari innocent kuti agare neguilty conscience yekuti ndakatsika munhu asi munhu azviwisira purposely pamusoro pemotikari yemunhu asi kana ana ndimiwo. Mental health iriko asi mental health vedu nemadzidzisirwa inoitwa munyika dzema-first world countries muka hazvitoshanyi kuno kwainyadzisi ndo chinhu chandakaona. Tinotonyara kwedu kuti ndiudze vanhu kuti ndine kuZimbabwe uku Africa uku handingaudziwa kuti ndine mental health uku nokuti vanhu vanobva vatozviti ibenzi handiri kuudzwa Lucinda kunzi anotomanya mushini ndozvanenge vakuchinja chita ende kuudzwa kunzi kumanya mushini is not a nice word handiona but munomu tinoshanda navo vana anotokuudza kuti I've got a mental health illness handika I've got learning disability I've got this vatotaura zvezvazviri kuno kwazvichinyatsinda chisi chero mushopu chero paipo wapinda zvinotozikamwa chero anoziva kuti ndinogona kutaura naanyone anytime handiti that matters is ma-western countries ini ndakatombozvishandisawo kune ma-800 number yama-free toll number ekuti unotaura nemunhu 7 available ekuti unotaura nemunhu kungoti vangotaura vanikire vamanage crisis bedweka handimodi kunyembera inda munoziva kuti mupurisa akatanga kusvika pakatanga kusvika mupurisa vaiva nekuva nemamotorbike bedwe mupurisa uya achisvika saka muri kuona kuti ma-first responders anenge atori mugiya yekutoti it's a crisis yakuda kupinda but baba pavanoda kumuudza vakawabvisa kepi yavo kuti vamuvhare fesi ndobva vada kumuudza kuti take your time kuvhura niki. Mupurisa akangoya achimboti wapu heti ye ndofunga pamwe angarifunga kuti munhu upenye kana kuti chii wakona munhu asina ndiri kutaura kuti faceless guys muri kunyatsa mupurisa yakangowira pasi kudai kuwira pasi akatanga kukohwa murume mukuru because I think shock yacho naka ndiyakaita kuti achene imi munoziva kuti zvakaoma. masikana ini mental health iriko even kungoti vanhu havazivi zvavo even ikoko kuafrica kwamunoti kwatinoseka vanhu chiti mapenzi benzi chika mukaona munhu wechirume kana munhu wechikadzi akutora tambo guys nyatso izvozvi muri right now tichitaura kudai so guys handika mose muri in the right state of mind apa handika just visualize yourself uchirembera padenga apa mutambo uchizvigura uroi munonyatsonoti hazviiti anoona unotohanya kuchitaura kuti baya will never do this but kana nguva yomwe wacho wakubata handika unokanga anogokwira papagonodai so ndomai patinoti tsvaga munhu wokutaura naye guys tsvaga munhu wokutaura naye kana waonesesa kuti wafungisa kuti udako kuzviuraya usafirifura kuti unotraumatiza vamwe vanhu veduwe because iwonai vanhu vari kutraumatizwa vese apapa vana Lucinda vaitozvetirawo kubasa mapurisa aitori pabasa vasingatomuzivi munhu uyu vari traumatizirana saka akaitaura nyaya yeLucinda last week ipapa mugroup musi wazvaitika ndakatotaura kugroup takaiona mugroup nyaya yacho yakutaura iyoyo munoziva kuti ndaita
Zimene ndikakuudza kuti kubva ipapo ka ndikungoita zvekuvhurumuka zvezvi yamanero. Aungambotadzi. Zvekuti kutomurota munhu iye kutoti ameno zviri kuitika, so like is so traumatic, but kuita kwaMwari hako kwakanaka in some ways, because zvakandinetsa zviya pandakanyora kugrupu kwediaries paipai, ndokwandanyora kugrupu redu revakadzi ratinaro kunoko, ndikati infect papa pafacebook pangu ndokandanyora. Anyway, pana vamwe mai vanova reverend kunoko vekuZimbabwe. Saka pavakangoona ndanyora vandifonera straight away, ndinowati sisi, vakanditi iwe chii chaitika, ndobva zvakaoma. And she's a reverend but ndo chaplain vemapurisa as well kunoko, mai vavo vekuZimbabwe. Saka vachitoti zvakaoma izvezvi vanhu ivava vese ma-first responders, this is something that I didn't know, kuti vaya vanoenda maambulensi vese vakaresponda all up kandofuka takakomisa tiri kana kuti 25 including vemaambulensi, mapurisa chii nemawitnesses tanga tiripo. Vachitoti do you know kuti ma-first responders vanotopiwa kana a week off after a traumatic incident like this, because fungai kuti vanhu ivava vakasapiwa time off, mangwana kunoita mumwe futi anogona ngaita accident, wonoona futi chinhu chiri traumatic, saka vanotopiwa some time off. Inino hangu ndikaofewa takaofewa counseling, saka I received that help, ndikati hangu plus naiwo reverend vachona, but guys munoziva kuti like unoziva kuti kuzviuraya soka no. Sometimes guys energy, imagine kuti all of those 25 people, approximately 25 of us, we did not know munhu, hataisamuziya, asatisira rimwe ronda so rekuti muupenyu hwedu everyone that saw it will never forget it. You'll never forget. Saka guys ngatidzidzei kutaura vedu, kana une chiri kukunetsa taura, find someone to talk to. Zvikuru sei varume, kune murume anifonera nhasi. I want to say shout out to this guy. Dadzi yangu, I want to say shout out to you apa ndimoyo futi. Shout out to you my hanzvadzi, vanifonera hanzvadzi vachitaura zvinhu zviri pamwoyo pavo. Unoziva kuti ndavaomberera maoko Lucinda, because varume havanyanyi kuvhurika zvokumhanya. Varume havavhuriki zvokumhanya. Hanzvadzi vanifonera vachitaura kurambwa kwavari kuitwa nemhuri. Andiwana mhuri yavo iri kuvasema, iri kuvaramba, mhuri yavatorera zvinhu zvakasiyiwa namai. Murutora murume mukuru panapa who's turning 37 38 years. Andiwana akatorerwa zvinhu nemhuri, sexuality yake. Andiwana muzima sexuality yake, unotinyadzisa chii, vakapindura zvinhu zvese vatora zvinhu disaster kana disaster. Akati inini ndazviudza kuti handichina hama, handichadzokeri, ndakanga ndiri depression yekuti ndachitwa nehama. Ndikati my brother, choose you. Hanti vakatotora zvinhu, let them take, do tsanga panyuwani, do whatever that you are doing. Izvi zvandinotsvaga zvakatsiwa nevabereki. Choose yourself first. Zveava vahama dzinoda kudika kana kukuramba kana kuti chienda twai usatsike pano usadinika, no problem, ita life yako. But ndamubhiga up because varume havatauri zvokumhanya. Asi ndinoda kuti munhu ari kushungurudzika kuti akarambwa nevehama dzese. Zvakaoma guys, taita hake kuti ataura because zvimwe zvinhu like I would want to judge kuti munhu iye, because you know what, sometimes unokuda kuti you are alone in this world, because dzimwe nguva unokana kuva zvakakaya, maybe he talked to someone, vanhu vakatadza vachikamunzwisisa pakutaura, so anogona kuya achipfuura nemwoyo wake wese, achikuudza zvikumunetsa mukati pemwoyo wake. Shame. Munhu anogona kunetsa kutaura nemwoyo wake wese kana achinyatsodurura, and then people around, vanhu vari close kwatiri ka sometimes toti ndimi mauya kwatiri sisimeli, oti haufunge niki mufana wangu ndikunetsekana nezvakati, ndobva ndati haiwa sisimeli, haiwa imi muri strong, haiwa munogonetsekana nei. Sometimes you will say the wrong thing to someone are already on the edge. So sometimes we are dismissive, chaiko kunyatsoti haiwa ende waguta sadza, but munhu ari kutonyatso kunetsekana pakadzikadzika pemwoyo wake.
zvakaoma guys, zvakaoma. Yeah, so I hope newe wacho you need to speak to someone kuti ubatsirikane pane zvawakaona izvozvo. You need to speak to someone. I've been talking to someone yangu, I've been talking to someone. Vakati ende zvakanakira vakati pawo Niki that help you kutoti you won't be yourself. Ndizvozvo. Unotonita kabiro. Ndizvozvo. Zvakaoma. Zvakaoma. Right, thank you very much Lucinda. Thank you Nepuyawo. Saura, thank you very much. Guys, mainzwa nyaya iyo. Hanzi zvekune munhu akatozviuraya akanga asina face. Kura kuti akanodonha pabridge. Hanzi kana akatore dumbu akanodonha neface. Face ikaparara. Handi maona. Nenyaya yekuti sometimes pamwe akatotsvagawo. Hanzi. Gai ndifona taura nyaya yake gai handisinazoibata nyaya yake gai afona taura anogona kuti last kola wedu kana nyaya yake ikarebawo ndamuudza ndikati choose yourself first hama dzinana nebasa rese sitakararama tisina hama isu aiwawo kuroko hama dzokuita seine hama dzangu ndi vana vamai vangu ndo hama dzangu vana vamai vangu nevana vangu muno but the rest is nonsense ndo chokwadi chaicho chizere ichocho zvokuti mukore uno ndokusora chinonyengerana nehama guys uchinopfugamirana nehama vanotokugamuchira kuti vakudle vakumoche iwe hama dzei kana vasingadi havasi kuda kana vasingakudi ndikoko kuti ndo vanoti pane denga rekundiisa here guys havana gena rekundiisa havana denga rekundiisa kutida kana kusandida is up to them zvikolo zvasi kudaira hamene tsamba yanyora indandisi kuiwisisa tsamba yake yanyora ida kuti kudiko tsamba ndisikuisa tine nyaya yedu wedu we cousin sister wedu kwachi cousin sister yedu yakakwereterwa mari namai vake kuti auyewo kuno kujoni kubasa apa mai vake vari kutorwarawo kazi yangu iyi ine vana 2 hanzi okay ari kuti regai ndifone alright nimwe namba regai tione ngatimumirira fone regai afone tione nai ndofema nemweya womwari here nemweya womunhu here nai natachakati mweya ndewamwari hama kamuchida kuona kuti guys varoi venyu idzo dzamunoda kunamatira muchinopfugamira hama idzi ndo mavari imomo ndo mune sekuli yacho yezvivaroi imomo zvivaroi sikabva rimachira zvirimo musekuli yehama imomo ndo mazviri godo kungwa kuti wadai vavo vana kana kune vakaenzana nevo vana vachidai so godo rinosehama zvazviya kutorarama vasingatozivi kuti ndikurarama sei vazvitori bho ngavagare kwavari vasingatombozivi kuti ndikurarama sei ndikudye neonomai vangu tikuita sei bho zvekuti ngavagare kwavo ikoko straight ukaona uchida kuita zvehama kumwe kwacho kuzviunzira maproblems in your life guys chinongoti zvinodhipenda nefamily kuti family yenyu inenge ichiita sei munozivana kwenyu sometimes kuzvivigira maproblems kudedza kuenda kunomadedza kuti huyai nekunovatora vaya mamahama sometimes kutoti kana vakati vari kutambura bho zvekuti kana vakati vari kudini bho vaconfuse vasazive life yako vakada kuvhunza vaudze nhema dzekuti uri kutambura zisingaiti kutoshayawoka tell them lies vafare ndochokwadi hama haiwa ingati munin'ina wako mwana wamai vako cheche kana akapfekwa nemweya sitana nitokuitira godo chero zisingatoiti mai mwana dzisingatoiti ko kuzoti hamawo zvayo chini tikataura tirisu vamwe vanoti munotirevera nhema hama dziri important kune vanhu vanokoshesa hama dziri important hei hama dzikazoda ini ndinozviraramira nevana vamai vangu ini zvehama takatosiya kudhara takatosendeka uko kuroko kana tikafa kana ukada kuuya unongouya kana usingadi unongoregwa kuna munhu akamborega kuvigwa nokuti kwanza hauna kuuya hama dzina kuuya ndeupi akamborega kuvigwa guys chinzwa hama dzina kuuya ndiani inguwana chechi yako yaunopinda guys ukafa chechi yako they'll carry you and take you to imba kupesira kuti pane chamuka kana vakauya pane chamuka hama dzinokunzira maproblems guys kune dzimwe hama dzatisina kukama nadzo dzinoudza maproblems in your life
izvozvi right now ndikada kuedza kukuvhurirai bhaibheri chako rehama dzimwe izvozvi right now panapa munovati makakwira bp kwasara 8 minutes tipedze ndokuda novatana aino kuti mungana ndoda kubasa plase munhu ambomuda muda kusodati ndinyatsokwata kuti doro rimude kusitip anibona ndinyatsokukuudzai 8 minutes asara idzi ndikuzarurirai bhaibheri rehama muone hama dzenyu idzi okay pano kufona ndakuinzwa ichirira sei mama dzityei hama idzi ndinamira mushenzi Hello, Kola. Hello. Hi, Kola. Hello, Kadisha. Ndino ndaiti kanjani? Mushe ndoda kushaya wehama ichi ndangotangira mupakati pandangosvika pane hama mudariro hama dzakaoma chamataura zviya kuti munhu nyange ukafa joina chechi yaunenge wajoina izvozvo ndo chaizvo kunyange ukafa ugomuka iri vauya ukaona nhamo ivava madhayaris nevamwe vavakidzani garisana navamwe zvakanaka ndo hama ini ndakaitwa zvihombe chaizvo nemwana wababa chaicho hapana chandanga ndisingabatirani naye isisineni apa ndakangomuzivawo nekukura idzo zvekungoti unenge uchada hama izvi mumachechi vachabhoti imhisenai nezvekutsvaga hama izvi because hama dzenyu dzamuri kutsvaga muchachema nadzo iwe unenge ungori neshungu yekungoti hama ndakazoti ndadziwana mukafamba murodhi kudai ine riri godo akangokutarisa iye asina chinhu riri ngori godo chete unatsoona kuti munhu akunyatsa kugodoka akazondishereketera pachipfeko chemukati sisimeli ndopandakazoona kuti ya apa ndaimboita dziri hope chiti kana chimwana wapapamwe angandidai haakana haangambodaro akazonyatsondishereketera pachipfeko zvekunyatsoona fizikali nemaziso angu kudai kumubvunza akati handizive auzive sei zvinhu zviri mumba mako ndasiyira iwewe chinhu chinyowani chindashanya auzive sei nanhasi ini ndakadhilita ndakabhloka ndikadhilita smell beta ndirarame ndega chokwadi hello chokwadi chaicho hello tiri kunzwa saka ndakatoona kutoti inini ende ndine chigumbu sisimendi ende chigumbu chacho ndonzwa kuchitsamwira inini nekuti ndaitomboyambirwa kumachechi matinofamba kadhisi vai vanenge vachimhanya kuya kumadzibaba diaries unenge wamboyambirwa kunzisiyana nazvo woita nharo kuti aiwa ndechidiki tiri mazera mamwe chete haangambosvike levho iroro ma2000 acho zvinogara zvakadaro mazuva ano munganga mavabudi ende ndoveva ndikakudeti ndoveva vanenge vachiimba kupraise and worship sisimeli zvekuti even nyange ukabudza munhu anogona kutoti iweweka uri kunyepa ndovaiva yana sviti yokuti ukasvika kana pamba pake anenge achimhanya akati mainini akati kudiko asi uwe unaye pasaidi noizvo zvinoti iye wangu aita godo compliment just a compliment muchifamba murodhi kana kune vamwe vanhu kana kuti masvika pai anogodoka zvazvekutochinja mutu kunyange ukamutengera zvinenge kana property sisinedi kuti mumwe wangu but still anongokubhadhara nechakaipa chete saka mheno vanodawo kudzidza vachanzwawo mashoko enyu mamunhu mukuru sisinedi zvekutoziva zvakawanda kudarika isusu mamunhu mukuru but kusangoda kutsurika chete vanhu munhu kumwe kupona inyasha dzamwari unogona kutotadza kupona vana vako kuti vakasara vari mumaoko emunhu iyeye wacho yeye because asingakudeyo hambofa akada vana vako saka ini ndakabva ndageza maoko ndikati kuvana kunyange nevana vake koko vaimatongo dhilita nekubhloka imheni chaichaiyo tambirai kure vanangu I can't explain a lot but ingozivei kuti ndo zviripo saka madhayaris kana sisimelo achitaura zvimwe zvinhu tsurike hakuna munhu anorambidzwa kuda hama asi
dzimwe hama dzinotokuitira fungai kuti ndaienda ndichinoraramba make ndichinosiya zvipfeko zvangu zvemukati zvepai ndashanya sisimeli for years 7 good years. Ndakazozviziva too late. Upenyu hwangu hwaoma, wakutorwara zvekuti unenge wakunzi ukaenda kuchipatara wane mafibroids. Ndamawana kupi kumunhu andaiziva anga ainawo ndiye uya hama yangu. Ukafamba kwamanga muchaenda kupi? Watoiti inenge paunozozviziva iwewe inenge too late. Unenge watonono unenge wakanonoka. Ukangonzwa pfungwa dzako dzichikudza kuti uyu munhu ane godo, just unotozvifila godo rinotofilika kuti munhu haafari nezvinhu zvangu. Ukafamba naye unotoziva kuti ndikafamba naye kana kuti ndikuenda kunoita mapepa kana kuti ndikuenda kunoita chii, achibudirire akangochiziva chete achibudirire. Asi ukati rega ndimboita ndizombomusurprise, chinongoita automatically. But iye akangozviziva chete ihuri kutatarika. Izvezvi vamwe titori marovha tiri pamba nekuda kwehama idzi, nekuda kwekushereketerwa pamari chaiyo. Uchitaura handingazosiya akadaro. Vamwe havana vana nekuda kwehama idzi, vamwe havasati varoorwa nekuda kwehama. Ukatomuudza kuti veduwe pfugama unamata, hazi wese ari pedyo newe anokuda, hama yangu haingambondidaro, kana uyu kubva ndizvarwenyu ndiye akandikurisa, amai vangu chaivo vasipo. But iwe unenge uchitoona kuti munhu ari mukanwa meshumba. Ini ndokutendai sisimeli nedzidziso yenyu. Mwari ngaakukomborerei munhu waMwari kwamuri ikoko nemhuri yenyu. Rambai muchitidzidzisa nyange zvichirwadza sei. Rambai makadzvanya. Tinoti thank you, murare zvakanaka. Thank you very much mwana wangu. Thank you very much. God bless you. Thank you very much for the appreciation. Pane ari kufona stereka apa. Let me call you back. Aitokupesira. Dzekwa mai hama, dzekwa baba hama hai. Tina mati halo kola. Ndiri right kanjani? Iwe boy muri palife. Ndine problem yangu mina zvindotaura iye zvino here kana kuti. Aiwa taura hapo. Right. Pane mwana wabudho wangu akauya kunoku kuSouth Africa, asi baba wake vakashaya saka akakurira kuna mama wake. Then akauya kunoku last month July papa. Ndobva atouya kuPitori kunoku ndokwandiri ndiri kuJoburg. Saka paakauya akauya kuna mainini vake ndobva angogara 2 weeks. Ndobva kuna bhudhi vachiwa wekumba kusaidi kwamai vake vari kuCape Town. Ndobva vati kune basa kunoku unogona kuuya kunoku tozokutsvagira wozoshanda kutanga kwaSeptember mene kumaprazi chichi. Ndotoshandawo mumba ndotoriwo maid. Ndobva atoenda kuye saka pakuenda kwacho takatomubatsira kuti kati mwana wotonoshanda hake chichi odzoka December. Then paakatoenda ipapo asina kana kumboita 3 weeks atoroorwa atowana murume. Saka kumusha manje akasiya akambowanikwa kuti tangane 20 years akatotina 20 years muna July papa kuno. Kumusha ni first born ne-second born. First born akamboroorwa ndobva zvaramba musha waramba ndobva adzoka pamba pana mai vake kuna mai vake ikoko. Ndobva azomitiswa futi kechi2 mukomana chimwana chechi2. Saka iye 20 years azoshandira vana ukienda kuCape Town ndotosangana nemujolo. Saka handizi kuti ndingabetsereka sei, ndokunorwadziwa because mai vacho vaita stress varungoti ndapererwa. Saka hatizozwa kuti tobatsirika sei because murume wacho uri kumuona kuti muhombe. Ndakamuona anototurika pamastatus asi hazoda kutaura kana nesu. Murume wachina mudhara? Unotowa munhu mukuru. Anditori nemukadzi wake pamwe nemhuri. Cape Town kwakafira bhusi yasatani chete, kwakabira bedzi. Cape Town kwakafira bedzi chete. Cape Town munhu akaenda kuCape Town adzoki ari right. Kana 2 weeks ari Cape Town atowana murume kumapurazi ikoko. Kumapurazi ikoko. Saka ndaishawa kuti tobatsirika sei kuti adzokera hake nokuti antoita amanje akuita kuti umwe mwana. Vamai vacho vakatokweta mari kuti auye kuno vari kuchema zvingaiti. Mwana wechi2 vacho vari kushaura kuti ndomuisa kupi haana baba, vanhu vavanoziva havazivi, yokutanga vanozivawo. Iye ari kutovapindura rafu. Ari kuti chii? Ari kuti chii?
ari kuti kudi iye asimbotaura apa nhasi ndambototaura naye akatanga kutopopotera kuti saka tete imi mamusida kuti pane wanda bloka izvozvo pane wanda bloka right now asitakuwani kuine nzira yakadai izvozvo pane wanda ngobloka ndaona muconversation mutusha taabudikira sei apo ipeji rimwe ukoko takabloka ndamuona pablock zvakare futi pano saka zvakaoma nai mwari taita stress izvo kuti mai vacho vakutoti rofa kwangu kuri 9 hapo pane kuti ndiitwe nemwana 7 kudai vakusori rubatsirika seya ini zvinotongofunga kuti kola mukwari kwacho munyadzi vati ari kupi kuna bhudhi vake ikoko zvokuti ndo ndichida information ndoiwana exactly kuna bhudhi ko bhudhi vacho vadi kuchingomutora vamupidze mubhazi adzoke mumudzosera henyu kumusha ndonazoti zvitori nani nokuti muchazokonana nehama yena mai vachoenda kunoko auyazve nevamwe dembe zvazvagona bhudhi vacho ngavanomutora zvenharo kana kuti nani mapurisa chako chako vamusungise yatogwe adzokere ainde kumpa anochengeta vana vake ganoshanda mudzimba dzekumba but zvinobetserei kuti aiswe implant zvairaviro implant zvinobetserei nokuti haambozochengeti vana vakasiya kumusha zvinobetserei achanga achingohura but ko vana vari kumusha vakasiya vaviri gai nganochengeta vana vari kumusha kuna mai vake ngavachiramba kusara nevana vake this time ngavarambe munhu ngafambe nevana vake havanitoramba because vari kutorwadzi vari kungochema sisimera duku nyepera vari kutongochema izvo unotovawaridi kuti mwana areizi waona tinguma dhabhudhi vangu vakafa mugara woita zvozvo zvekupenga izvozvi saka munyatsoona kuti upenyu hwacho aiwa ngainde kumba kanzi kana ane mimba mumutora chichi kana vane mimba achiri kuno kwanata nemimba kuno kwanongoita plan hanzi mirai ndikupei nhamba dzemurume wacho akamuroora chisimeni tipei nhamba ropa pane nhamba tifonere murume uyu ngatipoe nhamba tifonere zibabai timbovudza tavada kuti anozani mwana ibvai mandipandikikiri ibvai mandipane masitei mwana uyu emusikana uyu papapa titonofonera baba alright I hope vasati vavati alright kandai tione gaitivafonere baba tiyo kuti vanogara nemwana uyu pakuti kudii naini chanzi kwemi uri kwana papi regai tifonere timirire zirumeri tifonere zirumeri tiwa kuti ari kuti kudii mukadzi ati kuti nenyaya yevana vake tinotomudza tikuda kuti kutumira dhudhula ikoko udhudhuliwe uinde kumba ropa waisa apa instead yekuti uise kuwhatsapp shuwa wakuisa apa orit tiga nditoisevha pacho tione pawaisawo pacho indi kuti ukuisa kuwhatsapp iyi tione saka baba vanonzanisa ravo ndingoti mudhara wemwana na 20 years kumusikana chanonzani ndipe masitei musikana wacho ndipei masitei ningikiri masitei musikana ndipei masitei emusikana ndipei masitei emusikana guys guys ndipei mazita andobvunza tanonzani ndoti kudi vakadzima kuya iri o ndipei mazita guys muri kunonoka nhamba dzemurume ndadziwana ndipei zita remusikana uyu okay Monica alright gaititukane zvedu nedhara iri saka novati gaitituke zidhara iri
Chris kudavira zidarai. Ndavati vata izvozvi. Iri kuringa. Wadasudayira. Izvo uda kundifundana nadoga panapa. Zvatisigani. But picture amuri kundipa remurume uyu asi munhu mukuru. Asi munhu mukuru murume wanogara naye. Body chete asi munhu mukuru. Murume wamuri kutagara naye asi munhu mukuru. Mwana munhu asi munhu mukuru. Taura chokwadi asi munhu mukuru. Ndofunga kuti murume mukuru mudhara mukuru asi munhu mukuru ibody chete mukoma mwana. Atomuona zvangu. Zvino zvasingadaviri ngiri. Zvasingadaviri iye ndikiso sorry. Zvasingadaviri iye murume wacho. Adaira makadii. Anenge ari palife. Ari palife. Adaira hanzi makadii. Makadii kontiri right. Ndokumbira ukakutaura nemi naiba mnini. Muripo nditaura nemi ndaona mapindura. Nditaura nemi ndogona kufona here timboti mwinyu. Akutovhura zvake uyu. Ari kutovhura uyu. Ava ndivese chete vanenge vari pamalive apa. Aiwa. Maitiro ari kuita munhu ari kupa live chete. Kaitone. Ari kudaira. Ari kutaipa. Ari kutaipa kaya pete. Aiwa bota ningasa dash. Ari kutaipa. Ari kutaipa. Wanza ndina data. Alright, anza ndada zari WhatsApp call. Alright. Tuchungotaura nemakuru. Alright, zvakanaka bamnini kana ndachiti panguda munaro data racho remakosi titaure. Alright. Regai titaure pano. Ko bamnini ndikufonda ndikuda kutaura nemi nenyaya yaMonica mudzimai wenyu wamunaye ushuka ushu mudzimai ushu. Ikumba uku mai vake vastroka uku. Nokuda kwekuti vana wakasiya vana vaviri. Handi munoziva. Wakasiya vana vaviri akauya kuko akweretegwa mari achinzi auye kubasa. Handiti osvika koko hana kana 3 weeks odowana imimi modogara naye asati mai vake vastroka as we speak right now kuvana uko apa ari kutaurira mana rafu mai kuna kuti imsai vana kuvana saka dai imimi wose munhu anoziva mwana anopinda ZCC chokwadi munozvionawo sei kuti matowana mukadzi makutogara naye ikoko mai vastroka kuno kumunhu mai vanenge vakwereta mari munhu akaregwa nesingle mother vachiti mwana ngaende kubasa anoshanda imimi mosvika mono osvike kotsvaga murume owana ina aiwa kudana nakuna kuipa handiti asi zvokuti muchigara mose iye akaenda kunoshanda vana vaviri vakasiya une vana vaviri vakasiya uko kuti pofambiswa sei ipapo naye bamnini zvofamba sei because hapana kutomira mushe izvo zvimai vake vatsvogwa vaenda kuchipatara nhasi vastroka nenyaya yeBP yake Monica iyeyo saka ndizi kuti topaita sei because tafunga kuti titotumira nemadhudhura auya amutore mapurisa hana mapepa ka amutore adzosere kumba hamunoti muri kupaona usati mbohoko amuri ndi muri kugara naye tumira his voice note tiwe ketiwe tonopindura kuti kudi pamanenge asina kuziva kuti nevana ture gai titomuudza isu kune vana tuko gwara botika iwe nai Brenda andiguwa iri rakamira ndazvokuti anzi kune vanhu vakasikana vakasungwa ko bolt driver vaita sei bolt driver ndokusungwa nditi ndokushutwa chiku yaita mufambisa anamboifollowa but ndinenge ndaiona somewhere but handina kuifollowa kwai kudiko Brenda ndiriko manje ikoko kwai kudiko chiko
zvembavha ndakuti mabava kuti asi magafa here mbavha dzekurustenburg havasivo vanodhugwa ikoko kuningi uko ndombavha kadzemurustenburg magafa havasivo vanodhugwa here uko Mpumalanga uko ukaiti varumboteerera audio ngaadhudhulisi vadzokere kumba ngavagara vachingohlaki kwavari kuti dhudhula iri kuuya vachagara vachingotya kwavari kuti dhudhula iri murodi dhiraivha kauri vane mapurisa brenda kweye dhiraivha uchaifamba nembavha achinda anga asingazoti vasikana vanoenda kunoba anga asingazoti kuri kuenda kunobiwa kunoba akajoina bvudzi yamoto wembavha aitoziva kuti varikuenda kunoba iwino rolusi odriver uber yevanhu achinda naye ikoko kunourawa sembuka ivo ndovosara kana ndimiwo guys hanzi muri kuyarisitese manje so manje mavhiki rinotevereva vapa manje ndongo vari kumboidiscasa nemukadzi havasati vakutombotaipa kani vachiri kutomboidiscasa kuti kune vhomwariwa here audio rauyai kwaiwo nevana vaviriwe kunoonga vakutaipa nhasi havaiti nhasi hakuna lula nhasi haiko aizviziva vasikana vachivangwani vangani naye brenda vakadzi vachivangwani vangani ugondiudza kuseri uko vanga vari vangani kandiwe ndinyore mugrupu rasenbrek titotanga conversation imomo timbonyatsokuva zvizere kuti tipiwe zvizere chii chichanyatsokuitika vanenge vachiziva panenge vachindojoina zvigure unofa kozvino ndio vafe vasara varipo vachokondinya kutoba iye wafa chaagona hapana yes tanzi ndizvo chaizvo ndizvo chaizvo anenge akuramba takangobhukiwa isusu mauber driver takahayiwa chichivanenge vachizviziva panenge chisiisa taxi chibuda kunobuda kulipopo kunenge chichikundeni vakona kuti murasenbeg amuchadikika vavependa hapana singasavazi murasenbeg vanosungwa this time vakabatwa vanotsvedza kuenda pasi chako zvekutodaro hakuna zvokuti vanodhisa zvavo zveziprosecutor riya rari parustenburg ravo ravanodhila naro riya rakatoteiwa soziprosecutor iro riya rikangoita mistake chete riri kupera basa nairo riri kudzika basa vari kutaipa havari kutaipa vari kutaipa ngetiwe vari kutaipa ngetinyatso unenge wari kunyora tsamba chaipo kuvadingoita zvevoice note naimi pana kuti timirire vachinyatso kutaipa masitsamba ise vadei vangoita zvevoice note right vapindura hanzi ndiri kuzvinzwisisa hangu zvamuri kutaura ndinokumbirawo kubvunza kuti munondibvumidzawo here kutora vana vaMonica ndigare navo nokuti Monica ndinomuda ndinodzorera hangu mari yese yakashandisa kunze kwekuti kana kuri kunzi Monica afanire kuroorwa ndinongodawo kuziva hangu maiguru vangu awarogwa vasikana mazviwa here ndoti kudii munhu wati unoda kutora vana vaMonica adzosere mari ngaatore ndakutoti satete vakuru pano aiwa kana pakadaro ndiri kupawisisa bamini saka zvotoita nezvokudai imini muchitumira mari andika kuPretoria kune vasikana kwaakasvikira
mochitumira mari ikoko handiti yekutanga mari ngaidzosegwe mari yamai yavakakwereta kuti musikana uyu Monica auye kuzowana murume wake Cape Town anove imimi. Ini zvamati munoda kutakura nemhuri yenyu handizivi hangu kuti munoda kutora musina kuroora here kana kuti maroora hameno. Kana mati munoda kutora izvozvo zvakanaka. Mari yokutanga mangwana chaiye chitatu 28 mangwana motumira mari kuvasikana kuPretoria yekuti mai vadzosegwe mari yavasitorokesa nekuti imari yekuti havana vanoda kuti mai vadzosegwe kumuridzi munhu wemari mari yake anti yakauya naMonica ovopuwa mari yavo then mochizotumira mari imimi yekuti vana vakwidzwe sezvo muri kudana nayenyu hapana angapindira pakati penyu ende hatisi kuti Monica ngasarogwa hantika tatisi kuti zvamauya zvanaka mari yoinja vana vochisumudzwa vokwira hantika kana muchinotoresa mapasipoti motoresa mapasipoti kana muchijambisa bhodha mojambisa bhodha motora vana venyu hantika aiwa munenge matisunungurawo uchi amai hapana chakaipa munenge mavasunungurawo amai saka ndizvo zvandizi kuti saka patodini nekuti ndini vatete vakuru vomumusha antimazvona saka mochitondipindura izvozvi ndivati ndasita shoko seirori ravanotaura shoko irori ndandosvitsa mberi handimaona ndandosvitsa kumberi saka imotondiudza izvozvi sokuti mari mangwana yamai muri kuisa here Pretoria vazoti Pitori mari kusvika mangwana then yevana kana kuti munochejambisa bhodha kana muchenda mapasipoti inangu handizivi izvo zvavakwamurisana danana hakuna kana kuti Monica arogwi tatisi kuchema nyaya yamai kuti kana ndimi wanza dzenyu moikweretera mari kuti ndakubasa pasina 3 weeks unogara nemurume uku mai single lady hamoni kuti munenge muchitonda saka imi mai yangu yengula yakanaka kuti muruda kuroora muda kugara naMonica munomuda zvakanaka chose mukati vana muda kutora aiwa pawisika chimbodzosera yamai then vana motora hau mozouya yenyu moroora kana nguva yakwana mungozotisuma chakaipa hapana chitoitaura inokurumidza ndiwisise nine Monica wadiwa ake hatingadi kupinda pakati pavanhu vaviri guys asi ndazoona hangu mberi uko Monica wazochema navana vavo but ndokuti adzidze regai atore vana vake ndokuti adzidze regai atore vana vake ndokuti adzidze zvakanaka ngangochitipa mari iri kusitorokesa mai yakakwereta iyi vochidzosera iyoyo voita havo zvitora vana vodya vose sadza nemufushwa ikoko zvakanaka chose hapana chakaipa Monica anenge anotamba chikapu hapana hapo chakaipa hapana chakamboipa haiwa zvitsvakire kuno zvavo izvo ngangopa mai vacho mari ngape mai vacho mari handichika oisa gandichiisai audio kuti mukurumidzei bamnini ndichiisai muchiisa ari maaudio kakuti tikurumidze kutaura nokuti pamunotepe munozombononokawo futi muchitaipa chiitai maaudio kuti mukurumidze kuisa maaudio tikurumidze kufambirana nenyaya nokusheshuma shoko inda kudosvitsa kumusha mashoko takudosvitsa kumusha iso ivaita voice note tikurumidze kufambirana zvokusora chitirana neaudio dzenyu dzakareba izvi vozotanga kutaipa kuti wani cherari yeMonica ari kutaipa ngaatore kanga chiyungu atatoda kunza vaadabhadhira mari yamai ngabhadharisha handi mai ndo yavari kuningirira dombe chero hama dzatoisa mameseji anzi ngatore vana ngabhadhari mari yamai atore vana mai -1 vari 1 vakashava chikafu chemunhu 1 vakashava chikafu chemunhu chavo vari 1 hazvigoni but vakutadza kuti chikafu vana vake havanenge vachingadaula vaMonica makuseni vachida kudla porridge haasi kuziva Cape Town Monica regai anoiswa manyunyu kumisheni ikoko regai ainde kusitovhu regai anotamba rege ari ikoko regai aiti ngavati tidzoti mangwana mari iri kupinda murodi tizoti mari yasvika kana mari yangoenda kuti votumira vana kusitine nazvo amai vosara vari free kumushoko vari vega zvavo regaitiwe tanopinda kuti chika ndati mari toina mangwana regaitiwe iye ndiye ataura nyaya dzemari ngachitipa mari izvozvi ngapindure tione ari kutaipa ari kutaipa ari kuya nemwana wechi3 mirai zvenyu munhu kwai ndimi ani chaiye Monica bamini zvamakutondibvunza zvoti ndinani zvaMonica ratove drama saka imi munofunga kuti ndingangoya ndichingofembera kwamuri nhamba dzaenda dzinonga mumuti ndikayanitsvaga Monica muda kutoziva hama dzacho maroora here muda kuziva isu muri anini
muri ani mauda ziva isu ngataure nyaya ndauya nayo chete ndonyaya yatota nezvayo pano handizvo kuti muzoziva ani pamuchazouya zviri formal mumusha muchazoziva kuti ini ndinani ndimonica uri kunyora izvi naini ndikasara chibvunzo kwai ndimani wamonica kuti kudi ndini zveve vamonica ndiye zvakakutaipa zvekuti ndinani ndidatove dhirama naini uda kundiziva kuti ndadi ingotumira mari naini iye Monica muvhunze ndini vatete vake kuzvishavane ndiri vatete vake kuzvishavane ini muvhunze iye Monica naiwe mukwasha unoti haundondishuriri ucharipa zvako zvaizvo zvingachimbopindura nyaya dzemari yamai tiwane kufamba nenyaya naiwe ndiye akari kupindura chodzana nemurume kwechipindura chinyora zvakati hanti achiri murudo ari murudo kanhasi ari kutaipa Nengoda ndibvunza kuti kwa ndinani unoda ndibvunza kuti kudi ndangwe nenyaya yamai kuti vastroke ngangu tipa mari zvokuti kwa ndinani zvebasa re zvebasa re zvoda kundibvunza iwe usati waroora kuti ndimani kuti wakaroora dai anga akatorora zviri nani ndiye mnani ndibvunza kuti ndimani nokuti pandakaroora handakumbowa nezvenyu zvio mna asina kana kumbosvika kana mumusha ndibvunza kuti ndimani kana ndimi muri kusaiza tete kusaiza chaiko mari ipi kuyavanayo kaitwa ndiva kutaipa kuti chi arongwa South Africa yeZimbabwe mirai monere yacharokwa Cape Town ikoko haizivi kapa iyaicha muzo imi vanasisi vaMonica ivi muzodzoka pano panorohwa pepa 3 Monica mudzoke nenyaya yapano kuti muchaiziva here nyaya yaMonica mudzoke nepepa 3 pano because tiri kutoiona pepa 3 kwaMonica uku iri kutouya pepa 3 iri kutouya tonga ndikunyorerwa tsamba chaiyo vari murudo vose murume nemukadzi vari murudo ehe ndakuzvizanzi meseji yekubvunza kuti ndimani yanyorwa naMonica ndinokumbirawo mutaure naMonica vamnini zvamakutotaurira tove dhirama musi kuzvionawo imimi ndimurugara naMonica anditi ndimurugara naMonica imi ndimati muri kutumira mari anditika ndikachitumirai mari kuvasikana handiinde kuna mai kumusha vana vacho moronga kuti motora sei zvaMonica izvo zvemunhu atostrokesa mai mukunditaure naichi ini Monica ndikapindira nyaya iyi chaiko chaiko chandinongokudza paari kushanda handikupaza information ndinayo indinongotumira mapurisa kana ngotumira dhudhura inosvika chingomubhanya ipapapo chete ndo zvandogona kuita izvozvo but ndandatikaimise zvomamati muri kudanana henyu munhu arambidzopiinda murudo aniti asi kuti kwaita mai vasitoka vari kuchema nenyaya iyi ari kuzviziva iye Monica handika ari kuzviziva handiti ari kuzviziva saka ndo zvandandifambire zvokuti nditaura naMonica iri radove dhirama ramba kutondudza iyo nokuti Monica panguva ino itotaura naye kuti kudii totaura nemi ndimurugara naye asi ndimuri kumushandura usiku senyama yepabhara estate ndikutaura nemimi chitumirai mari zvamataura yavakwereta madha handika
mobhadhara mari yekuti vana vauye sekutaura kwamaita. Mama ndatovasenda message izvozvi vari kuwirirana nazvo. Simple. Nei. Asi vanhu vedrama kwaitaura naMonica ndotaura kuti kudii naMonica ini. Hasi ndivo vari kumushandira munhu. Ndatomuudza kuti tikutumira mapurisa ikoko. Ngapinde mugumba kumbainde kumba. Ene mapurisa tinomatumira zveshuwa iwero pakana Monica akasangoita zvinhu kwazvo. Tinomatumira mapurisa kuita mwari muzapano chanda. Munudze panoshanda ndikwenyere vanhu vaende kunomutakura ipapo. Aende kumba kuvana. Aende anochengeta vana vake kumba uko. Ndakuenda nemwana wechitiri pana parwa. Ndinomutumira dhudhule ikoko. Kana dhudhuliwa mucheke ikoko. Kutaura naMonica. Nditaura naMonica pakuti kudii. Hasi ndiye murume yaagere naye. Kwa message yanyogwa naMonica. Tazviona kuti yanyogwa naMonica. Oh. Itype idzi dzinoisa vana pabhazi idzi dzinoignora vana vari kubhazi idzi. Hadzinotori vana mutambura ku Cape Town uko. Hadzinotori vana. Dei iri type kuti inogamuchira vana ivavo shuwa vaisa pabhazi voenda kuti mai avarerukirwe. But idzi ava vanoignora vana vakanoorera kunhiki Cape Town uko pabhazi. Vachikurumidza dzatove tozodakidza ne30 minutes. Ndamuda unovatavanganoenda kubasa. Totozosangana neSaturday. Tozati vanhu vane zvakawanda zvokutaura pamvekemveke. Tosangana neSaturday. Tokontinua. Kaitorei Monica wacho. Aiwa ndambotaura nemukwasha. Vari kupota vakataura vodhiskasa. Vodhiskasa vozopindura. Vombodhiskasa vozopindura. Iko zvino akutaipa manje. Akutaipa. Naime asi zvakafambira. Hatozivi zvakafambira. Ungati wadzuinda unoshanda shuwa. Nezvikuitika South Africa kudai so vanhu vari kudhudhuliwa umautodzokera kumba. Mai mambozviona macontent creators ese ari kudzokera kumba. Macontent creators akawanda ari kuenda kumusha. Iwo otonzi nda kumutsvaka kushanda woenda kunotsvaka murume. Handimiwo. Mbonyerwa naye Monica. Tinokumbira kuziva kuti ndimi ani. Ndosaka ndikukumbira kuti mutaure naMonica. Ndaona kuti uri kundidherera, handitika uri kuda kundidherera iwewe. Nekuramba uchindibvunza mubvunzo sina nebasa riso titaure naMonica. Monica anova asingazivi zvakafambira ku Cape Town ikoko ku City of Mjole kokoko. Zvakatofambira asi kuzviziva. Andi afambira kutsvaga murume uri kunditaura naMonica. Hasi iwe ndorugara naye Monica wacho. Saka ndaona kuti kundisaiza. It's okay. Handika musazondishora mangwana kana musazodzoka panhamba idzi. Please don't ever come to this number. Iwe mkwasha iwe. Futa usi mkwasha. Iwe usadzoke panhamba idzi. Iwe Monica uri kunditeera uri kundinzwa nditika. Iwe Monica wakasiya vana, ukasiya namai, wakakweretegwa mari zvaunoziva, uchinzinda kubasa. Handiti uchinzinda kubasa ukasvika muPretoria ukanzi kwaita basa ku Cape Town chuya kuno. Handika ukaenda ku Cape Town kuna gogo kuchinzi kwaita basa kuno. Wosvikoita basa kutsvaka murume. Handi mai vastroka uko. Nenyaya yako iwewe kuti mari vakwereta plus vana wawadhamba. Anyway mashoko wataura masikati ndamanzwa. Kuti anzisai vana kuna ndamanzwa mashoko rafu yako wachitaura. Saka usandishora iwewe wakuchidzokera ugare wakarongedza bhegi rako. Wochigara wogadzirira because kana wauya kuzotogwa hakuna nguva yekutakura bhegi. Wogara wakairikidza hembe wakapfeka mbiri mbiri.
nokuti uchatogwa ipapo auzivi Cape Town. Ndakuona kuti Cape Town auzivi, saka ugara wakapfeka hembe tutu because paunotogwa unokotogwa udzokera kumba. Zviro zvokuti kwaitaurai naMonica kana kuti iri ndakuzenge tatove drama ramakutaura, but zvisinei, good luck and all the best muzvinhu zvenyu zvamuri kuti mutanga rudo rwenhema rwamuri kupana nawo. Ndangoti ndingokuudza ipapo handiti, asi anoda kuzanche kuti mangwana ndoda kuudza kuti mari iyoyo yainda, maindisa mari iyoyo kuna tete vangu. Handika mangwana I want to hear kuti mari iyoyo yainda, kana musina muri kutsvaga hondo neni ende muchaiwana, muzive kuti muchaiwana. Handika munditye nai, hakuna zviriko. Monica hamutomona anoza murume kuti handivazivini, anonyepa handivasivi. Atotiudza murume wake Monica kumba ikoko. Murume Monica kuti nditaure nawo, anoda kutaura neni kuti andibvunze kuti munogara pambi kupi, ndozvizivirepi, ndoziva kuziva kumba kwenyu, ndokuziva kuti ndogara pambi kumba kwenyu, ndokuziva he ndokuziva Monica zvada ndibvunza bvunzo pamberi pamurume wako, ndozviziva kuti nai kuda kundibvunza kuti atiti vapi noziva ndozvada kuzamba ndibvunza kuti andipusise pamberi pemurume wake. Manje handimutauri newe ungokutumira dhudhula udhudhuliwe naimi ende zvakaoma. Aiwa natiga hapinduri ayatopinduri ada kutaura naMonica. Ini Monica ndandibvunza pamberi pemurume wake andisingagoni kupindura. Ani mazvona saka ndingadi kutaura naMonica guys, handingatauri naMonica naimi kundisira trap yakadaro kuti andite benzi pamurume wake. Ngangositi ngawapurisa rusungwa dzake kumba kuvana, hakuna mari guys, gaini zvangu novatai, hakuna zviriko, hakuna zviriko. Kandi zvindonota guys, tisangana nemusasara ndiyandika gaini tosanisira da kundisisa trap, kundisira trap pamberi pemurume wake uyu kuti andibvunze zvimubvunzo kuti ndondanama kutaura nezingasika over ndibvunza kuti kuharare kupi ndogara kupi kwachona, tatiti vapi vanogara kupi ndira handizvizivi, kuti murume wachagonyesa kuona kuti hapana pane dhiri riri kurongeka. Nai ndakapusa handitauri naMonica ini, murume kangoisa mari kana kuti nyaya ipere, kana asingadi kuisa mari kuti nyaya ipere hakuna. Nokuti kana wasuwa kutsungwa hakuna zvokunzi tora bhegi rako ugara wakapfeka hembe tutu, because kana moyarwa kutora nangokutora nedza wakapfeka chikukanda mota, hakuna zvokuti kwai ndasiya hakuna zvokuti ndasiya hembe dzangu, bhegi rehembe, hakuna izvozvo guys. Babai marara bho oko guys, musakanga mozvinevede kunyaya dzebho. Bholi yasvika kai yasikana, bholi yasvika naye vasikana vedu, vanhu vese vakapleja chibhadharaiwozve. Kune vanhu vakapleja vakawanda, even nyaya mari yamai Jeremiah hakuna kana wanda taunza, vese vakapleja mari yamai Jeremiah takakaunda pano musaya ichisvika kuma 15,000, kana wani ataunza hapana. Saka ndizivi kuti vanoita sei, yatosvika katime yacho yakutosvika ndiyo pari kudiwa kuti pachiya maridzi. Vamwe ndivakanga vatiwo tichatengawo matiketsi chibatsirawo vamwe chidai, kana hamusati matenga matiketsi chiitai izvi, chitengai izvi zvasikana zvitichivhara zvitisiyane nazvo zvebhoro zvipere izvi. Hanzi imari naTina, mari yei yekuglitsere Tina, yekuglitsere Tina, imari yei nomakosazana Jonas ndisabhina ndora zita rako rawave naro Sabhina, ighosti rako rakanzi nomakasa. Zvino harisiri ghosti ikawatudza kuti ndiwe nai Sabhina richiri ghosti here namaikunda. Tina ball it's 1,000, ball it's 1,000. Mafunga kudrima here kuti wana Tina paita ticket panapa from Tina, kana kuti matickets from Tina amen. Paita ticket from Tina kana matickets from Tina handisivi kuti Diana Ruth akelakire kuda kutengerwa naTina, kana toda kupana kuno ndine maadmin 2 guys, izvo zvimadmin angu 2 haana ticket, haana flight ticket, haana accommodation. At least sure kutobatsira kuti mamnini vawane ticket rekuti vainde, kana kuti uyo Rue Edwards awane ticket rekuti akwanise kufambawo, kana kuti awane accommodation zvayo guys. Iwa yamadmin 2 ndo wangu sara iwa yamadmin 2 ndo wangu sara, na bamnini shwa kana mdini bamnini bamnini ndakatoti kana mukaisu ticket remukadzi aTina this time bamnini
mara maini natina mungu wanaorenyu kana tawana renyu moya amino changada kuona ushwa ngoona obamnini ndiani angada kungoona washake bamnini angada kungoona obamnini kwanzi paita star party hanzi kwaita star party sure guys chingoranga rebamnika ndangobata ngoranga robamnini ndibate kuseri guys chingondibata kuseri if you want to ngo remember bamnini kuti ndangodhima bamnini ndikowedzerawo so chingondibata kuseri guys bamnini ndo kamera meni zve pama live ikoko zvino vakashaipa ndiani unobata kamera unenge achitora mavidhiyo ndiani shu guys saka ndakuenda hangu anditika mwararapo guys tobatana nemusi Saturday anditika Saturday ya nenditipo tusanganzi let's kangalize most kangalize on Saturday guys Saturday most kangalize zvaizvo unenge iri month chaichaizvo Saturday most kangalize anditika sadza is star party guys sadza is star party hii aita hake kola hanzi ndokupa itaza rabamnini thank you very much my love thank you my love aita hake thank you my love hanzi pana bamnini ndishaisa hangu taza thank you T thank you Connie saka paita thaza pana bamnini iyo matiketa changoita mariko amene chiri ningakukwanao tinongoitawo tongona toita sei guys pane mwanda kuwedzera here kana pamari yabamnini apa pane munaisa ake 1000 rands pane munaisa 1000 rands pane munhu were guys angada kuwedzerawo pana bamnini apa pane mwanga wedzerawo here pana bamnini guys because vanotokwira ndege kubva kuJobeka kuenda kuDurban then accommodation yavo ande bamnini manje munhu imurume akakwanisa kushiya nevakadzi azviti aripo here angada kungobatsira kungokandawo guys kungokandawo kuna bamnini uku aripo here anda kuwedzerawo vasikana tuzati tiketi kana kuti accommodation minus tiketi ndakanyanya kukosha -1 right at least imani inowana with us tichawedzera vachawana vamwe mablessers anongouya vachangobatsirawo maangels achangosundwa nemweya waMwari tichakwana tiketi achakwana matiketi avo so guys mwarara boa nditika tobatsira mangwana tobatsira Saturday guys bless you guys bye bye